Right. Tadzoka. Ndagarisa panapa. Baba yewa wangu wali online. Asi watoshuka pa kutoenda. Anyway, tutowafondera ni direct ko dzoka pa online. Tuchata kutoita. Tutowafondera. Kundai uya ukwire. Kundai uya ukwire. Right. Tiripa number we are guys and they told hands go live and I don't need the shitty tipinde pane mwe nyaya yababa vekupwanyirwa mawindo apa. Asi guys inalizi kuti mutore imwe yacho naye muno mchindipa mimi ndoda kuti ndite sei nemutore. Ndizi kuti mutore yacho imwe inopiwa naMwari ndofungwa kuitakura ndoigona iri kuitakura kuti ndigoni kuitakura. Right. Esmadaru, how are you? And adipo mala mugona zotsokoti kana masvika pakati motanga imchicleana mupapaya mchiwacha mchita sei makateerera. Vazhinji vanoshandisa malife kuitisa mabasa. Ndite. Right. Sapa 28 and 294 ande toda kuti pinde pane nyaya iyi. Kunda aripo here apa? Kunda aripo here? Problem ngira kwa rina kutsvaga. Oda kuti tsvaga. Right, and they told guys tap at 359. Anyway, and they tap at 359. No patari at 359. Pani another 10 pounds at me okuna kundai. Thank you, my sister. Thank you, Gogo. Hansi simeli makura ramaka healthy life. Takura ramaka healthy life, dear. Takura ramaka healthy life. Right, takura ramaka healthy life. And they 20 guys, and they 20. Pane umwe aisa 55 pounds. And it got for all and nay. Umwe aisa 20 pounds. Right, thank you guys. Right, tapa 460, 473, and it's keep 500. Just keep 500, and they 20. Thank you, Bernadette. Thank you. And she gave 500, guys. So she gave 500. Tapa 482, she gave 500. She gave 500. I should keep 500, right? 490, 120, 497. 509. Right, guys, tadzoka pano. Saturday baba vekuponde kwa mawindo kuti muzonya iripo. Hati mukuzoti mwe wedu vanorwa masiso bye vanga vaenda ku review. Ani muri kuziya vanga vaenda ku review mai vaya. Guys, mafamily akaoma. Chekutanga munoziva mai ava vaya vema vanowa masiso vaya vemasiso ikatoti mai vemasiso tumukumudza kuziva mai vemasiso. Guys, mai vaya vane zvinhu zvavanga vasina kundiudza anditi right. Sabhuku wazofona back, sabhuku waisa video achivataridza chi paavapa. Get to pay video money. Get to pay video mushonere. Saka ndichakuplay video iyi. Do sangora we, do munda wawo lendi. Ndionere yo. Jimbo yacho ino iyi. Hayi ndombo zishanu se. Ndombo zishandiwe. Shakaoma. Saka. Mea saka life.
rozhiriri 1 rinei ndori kutanga kutanga rinei watopiwa muda muhombe chaiwo kutanga ndiro rino apa mwe mozeti kondiwa kondiwa uri kutanga izvi nderechitu wapiwa muda 2 nderechitu yacho rino ndoti shanju chaicho mungoona zvakaita mamitashi nzvimbo yanga tingachazivi kuri 2 ilo kondiwa ndore 3 ndopari ugumene muda wasipana ndikugumi wa 3 makondiwa wakatopiwa ndeyavo kuri mandinopiwa nepekurima kucha ndichaizvo kuvhura kwese kuda kuvhura nemamitoko kuda kuvhura chidai toenda takadaro vapiwa pakakura zvokuti mufunge pakakura chaipo ndokuenda kwaro uko kusero mozosiye wotachanya pane wotachanya pasera ndisa apa kuita zvakadai ndiko munda washiwo tinoda kuti shanjwe chaizvo kuti pavhurike paoneke paoneke chaipo apa kadovhurika pani padombosasare kachanyiro opa uri mavhura madhaina orasire mvura uko yakudzokorora kudzokorora ndiyo handisi kudzokorora ndiyo 1 vakapiwa pakakura anyway munda mauona antika munda wauona mauona munda wakakura antika munda wakakura munda waita ndobva ndachibvunza kuti saka munda hanzvadzi yava ndipa life akati anobatsira you remember hanzvadzi vachitanzi ndichabatsira kuclear land ani muri kuziya ndikati munda wakakura tauona munorarama nemunda wenyu zvekutodaro munotorarama mutoti maproject 20 akasenzera mune munda wenyu chibatai hanzvadzi yenyu mochiudza kuti mawana munda achiuya kuzotema hanzvadzi ndobva pindura mubvunzo ndobva pindura kuti ina handikwanisi kuuya kuzokuitira basa iroro shamwari inditotsvaga mari ndiri kunoku
saka zvokuti ndiuye kuzoita zvokugadzira munda yako haizvo handikwanisi. Hanzvadzi yandokujamuka mai mwana. Ndobva saka moita sei? Munozati makamboperekwa guys. Makambopere kana pane kesi yanitendedza musoro, kesi yamai vanitonditendedza musoro ta chokwadi. Unopesera kuti hane Mwari. Saka ndita sei ndakanganisa here? Ndakanganisa ndodini? Unozvibvunza guys mubvunzo. Ndikatsaka moita sei? Brother aramba kuclear land. Ndikatsaka modini zvikanzi ndakatopere gosi smell land ndaiona papakatonaka vapedza vanditiwo kwabva kwapinda mameseji ipapo emwana uya wechigumwe. Vakutondisenderawo chi kuti vasi mapicture to forward go emwana ndichichigumwe chemwana uya ichi. Saka ngabva kuchipatara. Handi tsitsi akavapa admin akavapa mari yekunotenga mapiriti ekuti vaende kuchipatara mapiriti ayo. Vakabva vatitenga mapiriti avo. Saka chigumwe chavo ndoda kuti muteerere guys. Ndati muteerere. Chimwana akatokangana chiona chigumwe chemwana chakanga chabuda chinhu icho. Tatozvitora kuti joku ende vaitorevesa honai. Honai chigumwe chemwana chakaputika chinhu kuda chabuda nyama bva mukati. Saka ndisiti nemhaka yei zvaifamba zvaidi. Ndosaka vaiti handikwanisi. Yes, vaive right paya. Right. Ndobva mwana wavo mukomana andinyorera tsamba. Ari kugara nemukomana mudiki wokuno weriwokosho. Mama, I'm going to read the letter, guys, to you as it came. Antika, right. Mama, please send our sincere gratitude to Sister Meli for everything she has done for you and my young brother. May the Almighty keeps on bless her. I don't know if it's possible she gonna assist me as well to get employment anyway, such that I can assist my siblings with school fees and general upkeep. Sorry, keep on bothering her. Sorry, keep on bothering her regarding what she has already done for you. Thank her again once more on our behalf. Mwana wavanyora tsamba yavo vandisendera. Right. Zvadaro paya. Papapo ndo pari kutondinetsawo kuti zuva reya palive vakanyatsotaura kuti vachaita sei. Vakanyatsotaura kuti vachakwanisa kuzondikilira. Dai vakangotaurawo kuti havakwanisizve. Manje vakangoti handinokwanisa kuzovakilira. Ndafonazve vachingoti avatakwanisi kubva kubasa kwavo vasati vawana mari so kuchikorokoza kwavariko. Saka kuti ndizive ipapapo tasemoni ndangoramba ndakangomira. Ndatozopesera ndatozofonera hangu iye sabhuku wacho. Ndatomufonera nhasi ndikatotaura naye ndikati ndandakamirira tinei wacho haasi kubva kupi. Vari kutaura kuti haasi kukwanisa kuti abve ikoko nekuti pavari kuchera pacho vasati vaita mari, saka havakwanisi kubvako. Saka ndichazivi kuti ndiite sei. Ndopawazongoti chirega muzaya ndikuite sei, ndikunhingirikine ndikugadzirira hako pekungoti ungozovakirwa, sezvo vanhu vakamirira nzvimbo yekungovakira. Zvimwe zvacho zvozoonekwa after ndozvavataura. Saka vangoti izvoni nhasi vari parufu but mangwana vachaenda ikoko kusitendi kwacho. Ndozvavataura. Zvakaoma hazvo. Ndakutongofunga kuti ivava vandotaura navo ivo sabhuku avo zvinenge zvitori nani kuti ivo ndivo vanenge vakutongondionera zvese zvinenge zviri kuitika pavanenge pana mabhiridhi acho achishanda. Ndo vanenge vakutongondionera because zvehanzvadzi dzangu zvatonetsa. Tererai. Zvatonetsa because vanenge vatoti hatutotsvagawo mari dzedu chichi, saka zvinonetsa. Ndatozvona kuti zviri kutonetsa. Saka ndotongorila yangu naivo sabhuku ivava ndo vanenge vakutondionerawo. Ndo vanenge vakutondionerawo kuti zvinenge zvichiitika zvacho. Right, Sinei, thank you. Ndombofika pakufungisisa zvenyu Sinei, kufunga pakufungisisa kuti ndawana futi problem yemaziso saizvezvi. Apa indagara ndine urema futi hwemaoko. Mazvinzwa here apa? Tatisingazivi mazvinzwa here? Mazvinzwa? Pakutanga paya handina kukwanisa. Ndombofika pakufungisisa zvenyu Sinei, kufunga pakufungisisa kuti ndawana futi problem yemaziso saizvezvi. Apa indagara ndine urema futi hwemaoko. Pakaipa zvinhu zvacho zvinenge zvakatooma chaiko chaiko.
kuoma because ndasina mbokuudzai kuti maoko angu ndakazvarwa ndine urema hwemaoko ndikatoitwa operation maoko angu. Saka pandanga ndichingoshanda ndiri kuSouth Africa ndaichingoshanda mabasa emumba iwawa kuwacha nekungotsvairawo mudzimba so kuwacha kwacho ndatoti ndikatopedza kuwacha maoko anenge akutobuda ropa chaipo. Saka izvi ndotozvinzwa zvangu teke zvimwe zvakudzoka kwandiri because nditomuka ndichitomaita maexercise ndakazvarwa ndisina instinct panga pasitorina zvigunwe zvanga zvakawandisa ndakafumbata so saka paingova nelaini rekungoratidza kuti apa ndopaida kuita chiguna saka ndakatozotanga kugadzirwa zvigunwe ndatobuda. Saka ndine maoperation both hands ekuzvarwa ndakadaro. Saka wavaona kuti akomana kutoitwa zveoperation ndobva ndatanga zvekuita maziso zvinhu zvacho vozi vaitocheka vachitocheka nezvimwe zvazvakatowandisa zvacho vachibvisa vachisona vachidini. Saka ndine maoperation mumaoko. Saka vanenge vangofungisisa kuti akomana zvinhu zvacho zvobva zvaita pamunhu wani here zvese vedwe. Ndosaka muchiona chero ndiri palive paya dzimwe dzenguva ndinenge ndisitorina kana mashoko ekutaura ndisitorina because overload zvinhu zvacho mahwani. Saka ndotokutendai hamwe makandibatsira zvekuti ndaigara ndine stress mesingaiti yakanyanyisa chaiko especially nenyaya yemaziso azouya futi operation yemaoko ika ndanga ndichitombokwanisa kutombobata pano nepapo kunyange ndiinayo ndaizongosvika hangu kumba ndotrita hangu kana ndichinge ndaona kuti ndanyanya kuishandisa zvinenge zviri nane. Asi mahwani zvakaoma. Ndobva ndavabvunza kuti koma iregerei kutaura naimi nguva yese nzwai. Pakutanga paya handina kukwanisa kutaura nenyaya yekuti apa tatiri kungoda ndiri nenyaya yekuti atichitaura nyaya yemaziso ndakangotya kutaura ini sisinei. Ndakangoona sekuti uda zvinhu zvacho zvinobva zvatira sekuti uda tinombofungisisa vedwe maoko pakati pakachekwa zvigunwe paichekwa zvigunwe zvichiparadzaniswa ndipo pacho ndichakuratidzai ndichakusendera. Saka ndakutaridzai maoko aya andika unosvika pakuperegwa chikuru iko zvinoenda pekuti mwane pekugara pamusingabhadharira kuti then zvimwe zvese izvo right ndo zvimwe zvacho izvi hamunotoona zvakachekwa zvine maoperation pakati ndofunga ndopavaiti panobuda ropa. Hamunoona kwai zvigumwe vakazvagwa zvakawandisa pasitorina zvigumwe pachitadza kuti pane line zvigumwe izvi ndezvekuisira. Anomaona zvigumwe izvi ndezvekuisira izvi zvigumwe izvi right ndi handimotoona kuti mukati memaoko mune maoperation ayi mukati memaoko handimurikumaona mukati memaoko kuti mune maoperation zvigumwe izvi ndezvekuisira izvi zvigumwe izvi handimurikuona kuzvona zvigumwe izvi nguzvona rizi maoko aya hamurikuona maoko aya murikuona maoko aya Saka ndo condition yavo yavanayo. Unosvika pakuperegwa guys, makamboperegwa, unoperegwa kuti saka ndotanga kutaura chiti kudii ndo vachichi. Tikuta tukugwa nemaziso, boom, vakukuburisira rimwe bomba mai mwana. Varikuburisira rimwe bomba rekuti zvimwe zvangu zvakatogadzirirwa shandi. Ende utasa zvimwe zvotoona zvishwa zvakatsengwa, zvakachekwa vane maoperation kwese uku, mese makachekwa kwacho kuno makaita black umo, ndo mchizi munobuda ropa yo maoperation wa. Unosvika pakuperegwa guys. Unoperegwa. Saka ndoda kuti kubva nhasi mudzidze kutenda zvinhu zvamunazvo guys. Dzidzai kuappreciate nekutenda Mwari nelife yamuinayo. You are able bodied. Unofamba
kubuda mangwana ndodriver mota yako umwe anofamba netsoka achienda kwaari kuenda achidzoka. Tine munhu pana paave bofu asingasaoni kudaro maoko ikozvoti akuti mubvisa. Ndosaka vairamba kuenda kunogara kumusha, vaiziva kuti havarimi. Tichishaya kuti kwavari kuramba muchiti havadi vanodzokera South Africa, vaiziva kuti havarimi. South Africa vaifunga kuti ndakasvika at least nemaoko aya vanenge vachingokiyakiya vachida zvavanga vachingoita. Navo vozobudisa bhomba rekuti handina ndakazvoga ndisina zvigumwe zvakatoita zvokugadzikwa, vochikubuditsira. Handika kuti lendi vandipa hayo kugara ndichagara handikwanisi. Maoko aya sekubata-badza handimukona, hasi maoko ekuti vanobata-badza vachirima. Ayo ndobva ndazongoti aiwa my sister, kurima hakuna ine kubata-badza. Munokwanisa kuita zvinhu zvedu zvamunenge muchinjizana vachirima, muchitarira vanhu malaini muchirima, handimaona vachikurimirai muripo, because maoko aya hatorimi. Ndo chokwadi chinhu chiri artificial chakaiswa pamaoko obviously hachitoshandi. Saka ndo rimwe dambudziko randati kubva ndati muappreciate Mwari nezvamunazvo. If you look at your problems amuri kuchema kuti Mwari makandirasa, muchichema kuti Mwari makandifuratira, look at your problems. You know kuti if all your problems were to be taken right now and to be laid on this table, esa kunzi taisa mati problems emuna konzi nonga problem anofunga tiri nani. Do you know kuti unomanya kudzokera kunonga nhamo yako? Unomanya kuenda kunodzokera kunonga nhamo yako, because nhamo yako iwe waijaira. You know how to handle it. Imagine ndobva ndapiwa nhamo yamayaro yekuti kumaso handichaoni, kumaokozve hauna chigumwe, hauna chaunokwanisa kuita. Ndoikwanisa here kuitakura? Ndinoikwanisa here? Asi yangu yandajaira nayo everyday nhamo ndinoti ndaijaira nekuti I know how to handle it. Ndinomanya nawo. Ichokwadi, be very content with what you have, guys. Kana Mwari vasaka kuti vakupa more, vachakupa when he sees it suitable kuti vakupe. When he sees it fit to give you, Mwari vanozokupa. Kana vasati vakupa, gutsikana nezvaunazvo. Ndo level waringo wakatoiswa naMwari iroro. Hatimbofita kazipiwa malevel akafanana. Tinotosiyaniswa kudai kuti umwapa. Tichisiyaniswa takadaro. Handimaona. Because tiri vanhu vakasiyana. Ndo patiri namai vedu handitozivi kuti kana ndimiwo ndinovati kudii handizivi. So far tatongomira sabhuku kuti vakliye pachipanda kuti pavako ipapo. Handimaona. Tikwanise kuti nemafinance acho aripo iwayo. Thank you very much Joburg group number 2. Group number 2 group rakafugwa manje apa. Group number 2. But they've managed to raise something like 4,000 rands. Yekuti iwenzere towards kuna mai vava vaikuvaka. Mufunge. It's a new group. Thank you very much Joburg group number 2. Handizivi ndokutenda isei. Mapinda zvakanaka, mauya zvakanaka. Rambai muri mu right, muri mu track iyoyo. You are in the right direction. Thank you very much Joburg Diaries group number 2. Mwari vakuitire zvakanaka. Saka ndo zviripo. Rekati mbona tivabata kuti vadzoka here vanga vaenda kureview. Tinzo kuti vanzichi. Unoziva unotoshaya kuti woti kudii. Unoshayiwa zvekuudza munhu unoti chi. Ha? Andinasi here kana next week. Mwana umwe arikutsvaga basa guys. Kana pane munhu arikuda mwanakomana, arikuda mukomana anoshanda, mwana wacho arikutsvaga basa mukomana kuti akwanise kudi kubatsira vaning'ina vake. Mukuru wachona uyu akapedza chikoro arikutsvaga basa takwanise kubatsira vaning'ina. Saka kana pane basa, handimaona. Please tipe mwana uyu mukomana uyu anoshanda. Havasi kudavira pamwe kuda vachiriko. Vasati vakudavira pamwe kuda vachiriko kuya. Handizivi. So I think mai vachaiva pastrength yekuti varambe varipoka. Inyaya yevana vavo. Kutaura chokwadi pamwe dei vakatozviuraya kudhara. But stress yevana vavo kuti vana vangu vagozoita sei idzo amachida. I think ndo yakaita kuti varambe vachingopusha varipo. So ndo patiri. Let's be all ingredient. Mumadmin ari mukomenta chara chako edha imumu. Saka ndo patiri apa right. Regai tinde kuna nyaya baba kuda auya here.
Sure. Right, ndikuverenga umwe wedu akawana basa. Akabva ku Eastern Cape, akapinda muJoburg akawana basa muJoburg. Antika ndiye ndikuverenga message yandisendera akawana basa rikunzi 2000. Guys, toda kupinda munyamba bainzwai. Saka ari kuti ndisisime ndawana basa si asvikopiwa mutemo, guys. Asvikopiwa mutemo pamba paya. Saka chiteererai munzwe. Chiteererai munzwe mutemo wasvikopiwa pamba panyuwani paari kushanda apa. Chinzwai. Ari kupiwa 2000. Salary yake 2000. Lucy, please concentrate on the following for the next few days. Wash the clothes. Sweep and mop the house. Remember to wash the mop all the time. Keep your mop and broom in your room. Keep the clothes separately from the bathing rooms and the kitchen. Be careful when ironing clothes. Iron must not be too hot. Put all shirts, t-shirts in a hanger. Separate the clothes for all 4 of us. Clean the bar area and the gas stove properly. Put bathing room mats to dry every morning. Wash bathing room mats once a week. Scrub the showers. Always keep the gates closed. Don't waste water and electricity. Clean the dog's bowels. Do not leave clothes on the line overnight. In your spare time, clean your room. Wash your clothes separately over the weekend. Clean windows once a week. Do not wash AMC pots with stool. Clean the kids' room with not moving their things too much. Change the bedding twice a week. Pillowcases, fitted sheets, duvet covers. Wipe the leather sofa with a leather cream on Fridays. Clean the spoons and forks drawer once a week. Shine pots every Friday. Dust all big mats daily. Sweep the yard and clean the washing area once a week. Clean and help Mrs. to food prep on a daily basis. Remember, cleanliness is very important. Wash your hands all the time. No touching of face and head. Eat. And etc. Clean the fridge outside daily. Inside weekly on Friday. Under the beds once a week. Wipe all white switches daily. That never noted. Never have that. Sorry for asking this, madam, and say, can you please tell me starting time, finishing time, and how much salary? 2,000 per month, 4 to 8, or if the work is finished daily until 2 p.m. Plus accommodation, lights and water and data. Don't forget my benefits: accommodation, lights, water and data. Don't really need you to work on Saturdays and Sunday. Most importantly, here is peace of mind and stability, so you can work in peace. So guru shuro sele junu mantirare junu iro ndere 2,000 rands. Atobva kumutata hana pekushikira guys, kana paine ari kuziva kune basa hachazimu nakamboti kune basa reJoburg ne 4,000 musuno kuti ndiani. Ane basa guys kuJoburg tibvisewo umwe wedushu ainde kune rimwe basa. At least ranopiwa 4,000 guys. 2,000 achatengeka na chino. Kana aripo zvake guys aneza kune basa, please ndibateiwo tipe umwe wedu ainde kubasa ikoko. Andimaona hanza here tozakwira hauna green button kundai. You don't have a green button. Hauna green button. Buda udzoka muti chichi phone yako, buda udzoka hauna green button. Uyo ukwire. Ngaite ega basa rake 2,000. Ngaite ega basa rake ichokwadi. Hanza, I think this is fair. 2,000 rands. 2,080 pounds. Mwezi wese. Imi guys. Basaraka akajaira kuti ndinodai. Jaira nenge stress amnetsi. But 2,000 guys ndoranga po mtume ine gumi yose. Ozodini aitanaka katsarwana basa pa 1 week ozodini totsvaga basa ndochitori important. Aikola. Hello, it's me, Alimurisei. Ndiraito kuri sei? Ndiripo. Mumabasa umo tiri kuoneswa namo. Inini kwanda ndichishanda ndakanzi zvona why usiri kucleana ma-spider web. Apa spider web inongoita kana kuti during over the night kana kuti during the day unogona kumawana watopedza kucleana. Onzi hanzi waingosiri aripo haafanira kunge aripo. Hanzi kwesha irasti iri mutoilet
ndikati rasti makamboona ichibva here zvikanzi inotobva ndakasiya ndikati aiwa basa ndikurida asi zvimwe zvacho ngazvigare hazvo. Zvakaoma. Wesiti we2000 wedu haina chainotenga 2000 haitengi chinhu. 2000 is too small hatidi kunyeperana. Haitengi chinhu $100 pamwedzi. Apa uswera wakamira. Aiwa, for 2000 rands iyi gaidi musadaro. 2000 rands. Aishoma hatidi kunyeperana. Corrent. Unogara pano zvekwai unodya chikafu changu ndokupa data unogara pano renti free sakapiwa 2000. Zvekupiwa data ndezvandakavinga iri kubasa zvokuti undipe data. Ya zvakaoma. Vanoda mubhedha we2000 haukwani mubhedha chaiwo haukwani 2000. Vanhu vanoda kutora advantage nemunhu vakaona kuti munhu ari right votora advantage. Iri bosi simeli kudai. Kundai ndakamirira iwewe kundai. Ndakamirira iwewe because apa ndikwanisi ku saka takapiwa kuti namba dzabhirida dzamai vabhirida wawanda kufonirwa futi tichinzwa kuti bhirida yaro chimari. Kundai huya shamwa tidai tipedze nditi wangu tipedze makana nenda kubasa. Huya kundai. Eh, 100 slavery chaiyo 100 pemati. Zvakaoma hazvo. Kundai kuchinjikuitika nefoni yako nhasi neakaunti yako hauna green button. Hauna green button. Hai maigani muri semkom. Hauna green button. Ndichaita mother room, ndichaita mother yana madhabhosi iyi nana madhumba acho nana madhabhosi venyu vamunoshanda navo votimbowisa kuti chinenge chichitika. Alright. Tichimirira kundai guys. Ndine good news. I have good news to share with you guys. Animona. Tichimirira kundai. I have good news to share with you guys. Handisi muri kuziva baba ya ndine nyaya yangu. Muna yako baba vekubika sadza. Baba vekubika sadza vaya. Andika muri kuziva ine nyaya baba vekubika sadza mutaona handika apa katitenda vekubatsirwa naOlinda. Handiti muri kuiziva kanyaya ishi. You know the story. Andika ya baba vekubika sadza. Yaiti mukoma fajiyo tiri pamwe edha yanzvadzi yedu yekusadza pamweni riripo zvangu right edha yanzvadzi yedu tinzwe kuti tionesane madhiri edu aya. Ko network iri seko vol. Iripo network ndakamira pane munhu andati edwe pane miko saka mirai makadaro. Oh sorry sismeli muri sei. Mushi. Thank you. Angere kungoringa. Tungoringa takakubata. Utane data ere munhu ache. Pana pasina data. Hamuna main phone here, mofata direct. And post direct. Nenda kuita seka ndafona direct.
Mukana mwende mwefoni ukafana bate vanzo wakati ese pafoni pane mwefoni isiri papa. Alright. 7, 8, 3, 4, 2, 8, 5, 9, 2. Kayla's bar is not available at the moment. Please try again later. Pane vasiripo. It's not available. Right. So no problem. Number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. All right. From my network, can I put a case or something? I will send number down. All right. Plus, imimi kana masongo abata munusongo now twazaida kungo uzoti mura kunuku andika imimi mozoudza okwenyu monyorawo andika guys tina mukoma fajo marowa panapa munowaziwa nditi another fellow brother fellow cool brother socialite havasi controversial zvavo munhu aripo ma gentleman anoona so ndina mukoma fajo vakaita interview baba vaya very kubika pasadza nesuro ndakaona I just watched their interview and then upon watching interview yaya then muri kuziva mazivano guys kuti ndiri kumhanya nechikoro chinonzi Pine House College chiri kuHarare mushure mekunge vataura nyaya yavo kwamafajo kuti vane mwana akaremara ne23 years wavari kuitira zvisemabhinda kwese aya avari kuitira aya andika then chikoro chePine House College vakandibata nezuro vakati baba tichitaona nyaya iyi yababa ava simeni havana here mwana umwe anoenda kuchikoro timubhadharire school fees kusvikira apedza chikoro anoenda kuchikoro ikoko obviously akutobva kuchikoro chekumarikesheni ka akuenda kuA school mosazvitaita guys saka indobva ndatsvaga vamarowa semunhu ane nhamba dzavo ndobva ndavabata ndobva ndataura navamarowa vakati pane mwana ane 13 years is obvious ndo maform 1 kana form 2 amene baba anomaona so ndo padada kuti break down the news kwavari tiri tese pano kuti zvanzi mwana uyu ari kuiswa nzvimbo ari kuenda kuchikoro kusvika anapedza form 6 pane form 1 to form 6 anditika saka anenge achienda kuchikoro ikoko free of charge zvake courtesy of Pine House College guys. Pine House College imagine chikoro chamaichima muchiti 400 per month mwana akuenda kunodzidza ikoko just kungoenda kuchikoro kurerutsa mutoro weumwe mwana ane 24 years uyu akaremara aripo so now they don't have to worry about mwana weform 1 kuti achaita sei zvinenge zviri catered for kuchikoro chake kungokwira achienda kuchikoro ndofunga akatenga tiketi raya rekumazupu korea handimaona oenda kuchikoro mwana zvatoendwa handimaona so ndo anzi vanga vari kwaOla maybe foni yavo yadzima vamboenda kwaOla okay that's nice saka ndo nyaya yatina iyoyo vamarowa mozonoisawo kupage kwenyu I'll send you logo rechikoro kana makuda kuposta nevideo Pine House courtesy of Pine House College vanhu vekuPine House College maprincipal machiti nokutenda zvisingaiti anyway ne very good gesture yamaita yekutora mwana kuti mumuise pachikoro penyu adzidze kusvikira level yaanoda iye kana uniform 60 panonyorwa Cambridge pachikoro apa panonyorwa Cambridge kana panonyorwa Semseke zvinodhipenda ndanda kunyora chii handimaona so toda kutenda handitika tichingoti guys kana muine vana vari kutsvaga nzvimbo dzechikoro tine Pine House College muHarare mutown paopposite chiya but guys munotopaziva makatotaura musiya kuti chiri paopposite chichiya hamene zvamaitotaura chiri right in town security iti pane masecurity guard pane hapabudiki pane magedhe it's a college hamunochiziva it's a very beautiful college iripo yakanaka ine zvese lab yacho top notch mateachers aripo even echirungu aripo ipapo chikoro chine basi chine zvese very strict school Christian school andika so if you have mwana ari kuenda kuchikoro pangave panext year registration now kana uchiripo zvekutsvaga nzvimbo yemwana hausati waiwana handimaona enda naye uya naye kucollege chii kuPine House College uku mwana apinde nzvimbo yechikoro handitika right ivo varowa hamuna mwana hereni Hatinaye mwana ndine chikoro mune chikoro thank you ndine chikoro chinonzi the Mission Schools chiri kuZumba
But we really appreciate the guest. We understand makosta aripo kana kuti mwana uya adzidze pachikoro achidzoka every day achiita sei achipuwa matextbook achipinda mulab. We understand the cost and we really appreciate the Pine College. You know, it's Pine College. Pine House College. Pine House College. Yeah, and there is a third up. Yes. This is a parliament up. Yeah, the opposite parliament in this room. Opposite parliament. No, Papa parliament. Yes. So it's one of the best schools. What's not to kopa kwa kutidai tikakopa tikashika pawa tichazofara. So we really appreciate the gesture. Hopefully, the man himself will accept the offer and the teachers of Pembera now. Vangarambe offer yakadai so vachirapa offer yakadai uvoda kuti mwana adzidze kuambata naye high school. No ka. Mwana wangu mgaloda Pine House woti yapa mwana ngadzidze ake pakwaedza primary school. Mwana ngaende ku Pine House. This is a top-notch school zvekuti hatina chatinotombotarisira kuti chingaaningiriki. It's a top-notch school, honestly. Right. Ndizvozvo. Imi mati machikora kuzumba. Ichi boarding school kana chichi? It's a boarding school, private boarding school. Oh, okay. Chinonzi Uzumba. It's not the merchant schools. Oh, the merchant schools. All right. Okay. And are they full? Yes, they are full days. Yes, they are. Zviriko zvese everything. Chikoro chakanaka zvisingaitika. Ndichaenda kwa ndichaptarisa. Chakanaka sobvunzai vamarowa vemara. I know. Saka ndichakuendesa vana vavo kuboarding school. Kune the merchant school kwa vamarowa. Kainform kawo kamunzwa. Kakaita sei kainform kamunzwa? Ndakati ndikusonigwa yangu yazera rangu ndakapfeka kuchikoyoko. Yakaita sei uniform iyi? Yakaita green so grey so zvechirungu izvi. Because ivo ndeve kunosha ndeve chirungu ndeve kuno kuUK. Oh. Saka zvechingere chakawanda mukati. Mune chingerengere ndezvechingerengere. Hanzi muri kuzvimira. Chirungu dai makapararama chirungu asararama upenyu hwakaramba yokuzumba muramba pfungwa uku. Worarama upenyu hwakohwo mwana orarama wake. Pine House College. Ifini wana wao umboona achimberereka mutauni ka. Vakazvitaura kuti security munzwa. Vakazvitaura kuti security. Zvinoita vamwe mutauni unoswera uchitoona mwana wechikoro nguva yechikoro nei. But ivava waona unotongozovaona nguva yabuda kana kuti vachipinda mumabhazi avo vachienda. Mapedza ipi. Thank you very much Amaro. Vari kuda kuisa vana boarding school kumerchant. The merchant school. Kuzumba uko. Kuzumba. Kune the merchant school. Ndizvozvo ikoko madrugs kana chii hauchiwanikwa ikoko. Kuzumba koko kumazeva kumaprazi koko vanowanepi madrugs. Makagona kuchivakira kumatonyo koko. Vanobuda vachindepika. Vanobuda vachindepika. Vanogara ikoko kuti zvechikoro. Agara kuchikoro. Saka chii chakamirawo sei mafees kune vanoda mabhodhingi? Mafees chakachipa tiri kuita 690 per term. So we are tichiri ku it's one of the it's quality yacho iri pamusoro but price iyo ndeyekuti tichangotanga takavhura last term iyoyi so unenge uchingoti tingotangawo nevamwe zvakanaka. Ndizvozvo aiwa makagona obviously kune vari kutanga this year ndo price yacho iyo but I think vachauya next year. Just tautaku tinenge tata. Hati muri kuchiwa guys kuzumba kune vana vaya vane musikahwa vaya vekuti muda kumbokanda kumaruzevha kuboarding ambononyatsa kunogara ikoko achibvisa zvemadrugs zvechichi kuzumba kuThe Merchant koko ndokwomukanda kuzumba uko kokuti akabuda ari mukati mesanga kuna kwaanoinda anomaona kokuinda chako hapana ngavaende vanogara ikoko kuchikoro kwamukoma Fajoko chikoro 600 per term boarding school. You know Sitimeli tanga tine visit last week on Saturday. I will show you the video. They were very impressed.
They were Okay. very, very impressed. Komana, vana vedu vanetsika, vana vedu vakutarira, varikuglowa so zvezvo kuti Akazi busy. ameno. Vakomana busy dzakambotoresa nhamo kumaboarding school uko busy. Takazomboenda time tisingazivi kana kudzora tanodza chikoro kuti dzikamika kumba unota kufuratira kuti busy. Vari kudya busy here kuchikoro uko. Arikusanganisa zvichifamba zvinodaro. Busy semufundi dzekuboarding school. Chero kupi. Chero chikoro chakanaka sei busy haudzichai. Haudzichai busy. Boarding chikoro. Busy chikoro chikamuche kuboarding. Zvakaoma. But we thank you so much. We thank you so much for the effort. We thank you, the Pine House. Tuna appreciate asisi Mary nemabasa ese amuri kubata. We see you and munete munoramba muchingoita muchiita zvakanaka. Dai taigona kuzokutendayo zvakanaka manje. Dzimwe nguva tozoda kunyatsozvitaura mafa. Nai zvenyu. Tichitaura takanyorwa renyu. But we really appreciate you. Aiwa, thank you very much. Muchanditenda ndichauya hangu ndodzokera kuchikoro. Ndichauya ndodzokera kuchikoro ndopfeka uniform yangu ndotsonga form 3 ndodzidza zvangu ipapo. Kune mhere kwandaona article yambuya vakadzokera kuchikoro izvozvi. So muZimbabwe umazi tatoperekwa. Tikati yes, education for all. Tiri ipapo sisimeli. Muchitaura nyaya yevanhu vari ku unza mwana cha unondibata kuseri ndokulinga navo. Unza mwana. Unza na mwana. Nyaya yekuti ivo vabereki vakateerera vari kuona. It's not over. Kuti vachiregera kutoti chikoro chakatopera handina kubuda ne5 O levels saka zvakatopera. Vanokwanisa kutonyorera vakatopasa vakatozotanga kutoita madegree vakatanga kutoita upenyu hutsva. It's not over. Kana pane vanokwanisa kunyorera ngavanyorere maregistrations achiri kuitwa zvikoro zvakavhura registration yaNovember ichiri open. Zvinopasika zvinhu izvi. Vanhu vazhinji takafoira nekuti tanga tichiri vana vadiki. Inini handinyare kutaura kuti inini ndakafoira chikoro 2001. 2015 ndikazonyorera ndikapasa. Izvozvi next year ndikugraduate kulaw school. 2015. Muchitinyorera O level? Ndikanyorera O level after 15 years. Okay. Mama enda kubata kuchipurisa. Ndatoningirika. Saka inini ndakazoningirikira. Izvi ndakuita law degree. So ndikutopedza this coming year. So anything can happen. Mofana ngevanhu ngavadzidze ngavaende kuchikoro. Chokwadi. Handi muri kuzviwa guys kuti vamapadziwe marova vakaita form 4 yavo 1991 vakasabuda zvakanaka. Vakazomboinda zvavo kuchipurisa unovaingotogwa kana une 3 subjects dzako. Vakaenda kuchipurisa kwavanga vari makore ese. Vakazotonyorera 2015 zuro unapo kuti masubjects avakwani. Vapedza kunyorera vakachitozoenda kuuniversity zvezvikwavari kwavari kuita law degree ravo relaw. Izvozvi next year tinenge chicelebrate vakasvika gauni izvozvi vachitopuwa certificate ravo degree ravo next year. Kwete izvozvo chete kune madiploma nemaningirikini nerimwe degree kumashure. Asi this year futi ndikutograduata kuMSU ndikuita public management and governance. Aiwa mukudzidza. Ndikugraduata this year. Muri makadzidza muri kudzidza zvanzi yangu aiwa idlai mabhuku hanzvadzi. Idlai mabhuku. Izvozvo. Aiwa idlai mabhuku aichitava neusimbe isati chazvikwanisi. Takuda kutsvaka pane mari tichiinda takadaro. Chete but mukangozviitira serious kungozvichallenge chete for the sake kungozvichallenge kuti tida kungodzinyorera kana English iyo inongoipasa. Aiwa form 4 ndinai hangu izvozvi manje apa ndandichita ndine chidiploma changu chandiri kuita ndombototowawo simbe kutomboita kana 1 ngisina kubata kana anything ini.
Aiwa, Wausimbe chaipo mazuva ano guys. ngatite mikana inobuda nyika yedu iri kunaka mukana unobuda hauti kuzoshayikwa kuti saka tokuisa papewo uri munhu ari bhosi Ismail Asi tokuisa hapana. tipe mapepa wobva washayikwa saka ngatingogarai mapepa aripo. Ndizvozvo ichokwadi papo hamurevi ichokwadi. Aiwa, thank you hanzvadzi yangu, God bless you. Saka mozovabata motiudza, kana mavabata movaudza tonzwa feedback kuti zvakamira sei. Handiti aiwa, kana ndaungavabata ndokuudzai. Thank you so much. Thank you my brother. Alright. Vati 1991 vakazonyorera 2015 animaona zvinoreva kuti dzidzo anytime you can go to school and you can learn. Hazvina kuti irini kana kuti kudini, asi toda kungotenda zvakare vePinehouse College nemukana wakanaka kudai wamatoitirawo vamwe kuti baba ava kuti marerusa mutoro wavo 2001 aiwa now. Okay. Marerusa mutoro wavo kuti at least mwana weform 1 ushu avanenge vasingasafungi nezvemafees nezvechi anenge achiendawo kuchikoro animaona. Right. So ndinoda kuti guys, kana une mwana wako anoda kuenda ari kutsvagira nzvimbo handitika team imimi diaspora mune vana vari kuAfrica vanoda kuenda kuchikoro and watinoti kuPinehouse College uku ndisai vana asi 2001 2001. Okay, right. kuPinehouse College uku ndokune chii ndokune chikoro bho zvokuti nyorisai vana vaende ikoko. Enda takadaro. Right, ndaona kunda yanga achifona, regaiti mufonere back. Anga achifona paine munhu akari pafoni. So now makuda zvikoro zverudo kai, makuda zvikoro zvelavhu ndo zvamakuda, hamudi zvikoro zvekuverenga mabhuku izvi. Hello Kola. Hello Kola. Sismeli mukutaura neni here? Newe. Kuri sei? Maswera sei Sismeli? Ndaswera hangu aswera sei? Ndaswera hangu ndangouya hangu kuzokumhoro sei. Vakolavo vane voice reguwa ndati. Vapi? Vabva pafoni ava brother ava vari kuita low degree. Okay. Ndokwavo kudepartment. Asi Sismeli kana tozogara ka I think kutoti ingoitai social work, you know kutoti that's your calling Sismeli. Social work zvokusaramba ndingoti tek nemabhuku chamwari. But mabhuku kudzidza kuperi. Mai vangu vakawana bachelor's degree yavo vane 57 years. Vakagraduate 2 years ago. Vakatoti aiwa pamberi nechikoro. Aiwa chingoitenyi Sismeli. Anyways hangu handina zvekutaura hangu, but ndachingoti ndingokusveresai kuti makadiko Sismeli. Zviri zvamupindirurai. How are you wangwarova? Aiwa tiripo mumasendiraini panapa tiri kumbogwa nawo mabhuku nebasa. Handitika. Aiwa mabhuku ngoitai. Hands I know she's a natural. Did natural? Maybe course counseling, maybe. Even counseling, because even social work you can also go into working. Social working. Degree that you never could imagine what you go social work. But most about Jesus Melly. Mukaita, okay, Mukaita, let's say utumaita social work. It's a broad term. Nasi mukadecide kuti aiwa no handishadi zvekuita social work, I can go for counseling. You have more options. Pane kuti moita degree counseling, you are just limited to counseling iyoyo yega. Saka muka broaden nayo chikoro Sismeli mongoita naidururai ndozochidini chikoro chacho. Izvozvi zvamuri kuita ipapa Sismeli. Saka counseling kaiti to be enough. You can do it. Kungoti counseling sometimes menge mangova limited just to counseling. Komangwana mukadecide kuti you know what ndaiva ne burn out rega ndimoenda muhospital ndishande nevana nechi. Saka usually social work is a little bit more flexible pakudaro.
why tinozotitsvakira malinki acho tinonyoresa toni. Zvemalinki mungatemba duru nelinki isismeli mukabudirira here. Aiwa, comment section ichanivigira. Ichanivigira comment section. Aiwa, no, it's okay, sismeli. Aiwa, ndangana kuti ndikokufarisai pamberi pezvese zvamuri kuita. Thank you very much, Munina Nguduru. Thank you very much. God bless you. All right, sismeli. Bye-bye. Bye-bye. Comment section. Right. Kundai. Wakataura naye? Wakataura naye? No, ndiri kutozvona izvezvi pananda kuda kuita direct call kuti inambe kwese. Manje kana ende kwese haibudi, mutomboisiya tozobata mai vavaya. Pane vatoda kufonera vemahwindo vari kandi kupe namba. All right. Tupadza mai nemukadzi. Idzi ndidza baba vacho idzo. Right. Idzo namba. Saka tofona tanga kufona tifonere kameno tofonera tanga baba vacho. Tanga baba vacho. Kuda niadzi vanhu kana kutombogara Ende urudzokera basa. Dangerous. Anzi nadini matiketi achipa kupe ari kuita mari naye dini matiketi izvozvo. Urutengereiwa kuda kuita. Ari kuita mari. Baba vaye varikufona ndotombomira ndiri kudondona. Mira kuna ish mira. Waita group call pana. Aish. Madzoka vadona futi. Network ya 5G futi. Network yao. Network vadona vese. Ndofuna vari varikufuna vana baba vaye. Makadi hanzvadzi. Hello, makadiko. Tiripo manje vafafa marowa wacho havasi kujoina mekadii. Ndofunga network kwavari tiripo isi makadi zvenyu. Aiwa tosimba. Aiwa takutongotika Mr. Sadza. Mr. Sadza vemusadza rekurodhu. Alright, exactly. Zvicharangu ndiretwa Sisimeli Diaries. Alright. Ndiri mumwe kusocial media wekokoko. So mushure mekunge taona interview yenyu muchiinterviewa navamarowa nezuro ndokubva ndaitwawo reach out neve one of the schools dzandinoshanda nadzo. Vakati mune anything chamunoziva here nezvavo? Ndikati handizivi but marowa ndotaura naye Fadzio saka ndinogona kungomubvunza maconduct. Saka ndokubva ndaenda kuna wamarowa ndokubva ndabvunza but vangondipindirawo ndofunga zvavakangotaura mutudzana but vanga vasina shuwa ndosaka ndazoti aiwa tozovaedha tese tinzo kuti zviri kutaurwa nawamarowa ndizvo here kana kuti vanogona kuve vajambagari. So chikoro changu chinonzi Pinehouse College. It's one of the best schools in Harare. Saka chinonzi Pinehouse College. Saka vakati kana muine mwana mumwe mudiki noti vakabatikana nenyaya yemwana wavakati mune mwana ane 24 ane disability zvino zvikuita kuti muite zvezvamunoita zvezvi. So
vakati kana vaine mwana umwe ari kuenda kuchikoro because chikoro chinotangira paform asvika paform 6 ende chinonyorwa Cambridge andika kana kuti zvinongodipenda kuti uda chii. Vakati vari kukwanisa kuti vatore mwana aende kuchikoro for free from form 1 kusvika paanogumira iye chikoro. Saka iyi zvinhu zvatingoya kuzokuudzai kana muchida mwana nzvimbo iripo tokubatsai tokulingai nevaridzi vechikoro motaura navo asi nzvimbo itova yavo yake kana munaye mwana iripo sokutabva kwanga kaitwa navamarowa kuti mune mwana ne13 years. Zvakanaka ibaba. Mwana ndinaye. I think I would be grateful maybe tikaconsider ari grade otangira form 1 ipapo. Not a problem. Not a problem. Mune ari grade 7. Handiti. Ari grade 7 saka anenge akutangira form 1 ipapo. Hapana chakaipa. Uye ari umwacho 13 anza kuti mwachona ari kutodzidziswa navatezvaro ndo vakatolibhadharira school fees ari kuzvishavani. Wanogona kushavani? Aiwa, mwana wacho ari kuzvishavani. Wachita kuzvishavani school. Alright, no problem. So it's one of those basic schools in Harare Shem. Zvemadheudheu zvikoro zvevana vechirungurungu. So Mr. Marowa pandatowadza kuti ndaino chikoro ichocho ndochiziya. So zvakwamuri imimi kana sure of this ndezvokudai so form 5 uyu ka pana form 5 anoita MBC. Saka chandisiri sure of now is good like if I tikamuconsider iye apa temu yanga yatopera ari into chirega kumudisturba. Chirega kumudisturba kozopinda iye wega. Chatotopera kachoro manje majaha utopinda form 1. Imi moto zati nzvimbo amuchatsvagi nzvimbo yake yavapo. Chamei mongotsvaka chitema uniform kune mabhazi kuZimbabwe kwanoenda nevana kuchikoro ende chikoro chichangu chiri paopposite mati chiri pamarowa audzei pamwanochiziya panga pane opposite parliament building na Nelson. Alright. Aiwa, tinotenda baba. Saka I think the best maybe ange tikaconsider uyu ari grade 7 ongotangira form 1 yake ipapo. Zvinenge zvakanaka hapana chakaipa. Saka zvandichaita ini ndikapedza zvandiri kuita panapa ndichakubatai ndokulinkai nevaridzi vechikoro and then motogara makavapa zvinodiwa mwana otomboziva kuti acha-apply yake zvatotanga kuapply manje for next year imimi nzvimbo yake mwana inenge yatoripo mototanga kugadzira hanzi ukavada chita kuriyambutsa munhu akatora vhidhiyo akapota ari kuwachisai asingazive kuti avhura makomborero. Tinotenda zvikuru shuwa. Aiwa tinotenda baba, thank you very much. Thank you. Nemiwo zvakare. Thank you so much. Alright mukoma Fajo, thank you very much. Right. Saka zvaitwa guys ari grade 7 woinda next year Pine House College guys, musakanganwe vane mabloga tikukurawo muende kupei mukandewo Pine House College mapeji penyu guys, just appreciation, you know, just appreciation. Muende kupei logo rePine House mukandewo pamapeji penyu zvinowedzera engagement. Muchitendawo vePine House zvinokuwedzera engagement, right? Regai tidzose kundai back tiinde panyaya dzevanhu. Panyaya dzevanhu ipapo. Right, Kundi? Right. There's another call. Please hold for connection. The phone you have dialed is on another call. Please hold. Hello, Mr. Hello. Tiripo makanyamba ichane pa WhatsApp mazobva pa WhatsApp. Alright. Mutara Sisimeli. Na Sisimeli. Alright,
Alright. Because ndaona kuti madam yanga isiri kutoita madam avasi online ka. Ya madam ayikuita izvi ikutoramba avasi online. Havana kurohwa here. Havana kurohwa munogara muchiti madam havana kupinda pamwe varohwa nagogo. Havana kurohwa netsvimbo. Ai. Almost like that. I don't know any of the sort of that. I don't think that at all. All right. I don't know how to do it, but I don't know that. I don't think I did the office, but like I say, look up to it, I'm going to chicken. All right. But the chief chakaitika, the chief which can go up. What's going on? Well, I don't know that Hanzi mbuzi dzeidzakadla mumunda mavo. Gogo chii chenyu? Stepmother. Oh, the stepmother. Saka iri ishaji, toti ishaje pabanika. Yeah, but yeah, so about more so from the tonight. I'm not going to go Ko mai venyi vapenyu, imini venyi vapenyu here mai. Yesu. Ndopa mama, ndopa mai venyu, saka avo ndivai guru vava. Away from your mind, Amira yajanzi. Muri kuti mai venyu mama vedu havangari pavidhiyo vanotogara paimba yajimwe chete nambuya gogo ava vekupusa mawindo. Vachigara ikoko vanozviona tekemera papapapa. Saka pamai vangu vaikudzechera vanga vari kudhorobha kwangu. Saka izvo vanenge vanotangarira bhozi dzingarava kumusha ikoko. Saka avo vakazongosvikawo. Saka vanogarisana sei zvinoda mai namai venyu kana vachigona kufamba kuya kumuroora wamai nini kuzotema mawindo namai vanogarisana sei pamusha ipapa vanogara? Ko alright, iri long story kudaro. Ko ima hamugoni kubvisa mama here mukagara navo? Zvinoite munhu pano papashe zvinonetsa ndakambozviita ndobva vatozoenderera mberi zvekusvika mai vaona kuti auya atamba vakaona kuti vaita chinji kutanga vamwe vachivakana vanoita the next thing like now vakataura kuti mudzidzi kunde dzichizoenzi tokarapado nendobiti ndezvekoje saka kuti zvikutemumo dziri kugarirwa vanotamba fenzi yangu fenzi vakatamba saka vakatambura dziri fenzi inotambudzi vakatambura ungazaro zongona mudzakura andomudzakura otozotsvagaona odzabuda nakapa vane vatambura zvavo saka ndakatozokutatira mavhidhios kuti vakiti avaive vachitambura fenzi kuti ukaona vaita chinhu tora vhidhio goni zvinonetsa kuonesa vana vavo kuti zozviita mai vavo. Asi imimi nevana vavo madzikoma enyu kana madzinin'enyu munowirirana here? Zvepabaika munoziva? toyayayendrewawirirana naye panguva yepasi actually rokuzoita kupane pasina. Hey, ko baba varipi? Baba kashaya 92. 92. Azi chikunde? 1992 handiti. Ndipo wakashaya.
Saka godo nderei pasina murume wacho. Hey, saka imimi muri mpurisa imimi. Saka muchavasungisa here gogo makaripota madam vakaripota here kesi. Saka vangatozviita zvokupisa ibambu yavai. Yesu. Bisai foni pala utiyeso kunzwa yandi sikuyeso kunzwa bisai foni pala tiyeso kunzwa. Saka muri kuti imimi mbuya andita zvikopu zvakanaka zvakaita zero zvokuponya mawindo aya. Muri kuti mbuya andita zvikopu zvakanaka zvakaita zero zvokuponya mawindo zviya. Ndati muri kufunga kuti muri kuti mbuya anda zvihombe zvakanaka zvakaita zvokuponya mawindo zviya. Hey, pakudistroyera imukadi. Kunde atichazvi. Kunetsa. All right. Talk for the next 10 minutes. Very clear. All right. No, that's okay. That's all right. Talk for the next 10 minutes. It's okay. All right. Madropa kunde. Mahiwa. Ndimai guru. Saka mai guru ava vakarogwa pamwe chete nambuya vaya vamwe vaibuda pakamera paya. Saka mbuya mai guru namai vemukomana uyu vari pabarika. Baba ava mupurisa avatori munhu mutemo. Ndivo vanemba yakapwanyiwa mawindo suro iya. Saka ari kuda kutoda kuwaya kuti hanzi vakabura hombe muna December. Hanzi vakazi chii kundai. Hanzi vakandini chii chinoita 45,000. Hanzi vakapasina chii. Vakamboteka fence ndosaka ngodzita kubuda zichenda mbako because vakadestroya fence yavanga vaisa. Kuvatara zve 5,000. Hanzi fence iri we 5,000. Hanzi vakaicheka kuti mbudzi dzibude, mbudzi dzeproject. Hanimona. Saka hanzi vanobura hombe mbuya. Hombe. Saka tikabvunza paya kuti vangaita hombe kudaka zvanzi vaitoti ndoipisa imba iyi. Saka ndakaona kuti mukadzi abude pambapa achisiya nhikiri anowana vapisa imba vanozviita. Saka hanzi pakafa baba 1992 pakatanga kurwirwana zvinhu zvakasiyiwa maproperty. After that nozvo zvakurwirana kuti uyu mwana wako azoita zvishando uyu azodai. Saka hanzi munoziva kuti kuwirana kwepabarika mitengo yonyepedzana tisi atiwirirani. Mbuya ndakunzwa kwamambo asi handifungi kuti zviri zvega pane chavakatemba nacho. Kutaura chokwadi mbuya aya hasi zvega pane chavakatemba nacho. Chiripo chete vanenge vanotobhururuka chaiko chaiko. Kubhururuka chaiko vanenge vanotobhururuka mbuya vaya. Nekuti hakuna munhu ari nomata zvavakaita zvazvino. Vanobhururuka. Kwanzi nevanhu nezuro dementia dementia mai wakaya maiti dementia.
vanotoziva zvavanoita hani mazviwa kuti hapana dementia vanotoziva zvavaita nezuro pane saka misisimendi vanhu vari pachikwe dementia iyo kaiyo yamaitaura kuti kwai dementia hani muri kunzwa kuti vainototeka fensi igiraji inotori hondo yemumusha imi motaura zvedementia dementia iwe Emily dementia dementia inotobva paoko ku 5 kilometers 2 kilometers kuinda kumurora vakadita dementia pa next door pavo kana kuti dementia payadi pavo papo iyo dementia yacho yozongoinda quite could be dementia yekuinda kuziva kuti ndikuinda kunoponya mawindo pakati votopedza kuti ndisungise moti kwai dementia imisiyana yezvo dementia imi musangonyeperewo dementia guys musangonyeperewo dementia imi hamuna kuti muri kungonyeperawo dementia guys makungonyeperawo dementia kwavakabva kwese uku dementia yakasiya kumwe kwese kudzimba dzipakati kuti vanopasa dzimba dzipakati ikaziva kokunanga kuinda dementia kuti ndikuinda uku ikatoziva kuti mbudzi dzevavava ndo dzakadla munda mangu iyo dementia yakadi kunozviitira vamwe panekizo kuti mbudzi dzenyu yakatoziva kwakabva mbudzi ikanoputsa mudzi imi musangonyeperako dementia imi dementia yei vakatozvita maunda vanakana dementia vatori 100% right vatori bho vaya havana dementia vanayo vaya havana dementia vanayo vaya guys tisanyeperewo dementia kana vedu kune vanhu vanotore dementia chaiyo iya haisi dementia iya mune dementia haatozivi kokunanga anogona kungofamba achitoenda achikangamwa achida kana panext door kunoacusa panext door kuti imi joramu vakati muri kuhwa pachikwenzi imwe yekuti vakacheka fenzi vakatobva kumba kwavo ko 2 kilometers kungururuka kufamba kudai vachidarika kamwe michaini pakati yose vachienda kumurore kwembudzi koko kwavakacheka fenzi kuti mbudzi dzikude ndoko vakaenda kunopasa toti kwai dementia of course men should know it's not dementia ndizvo zvandikuramba kuna dementia yakadaro imi musangopeshedzera vanhu ndikwe dementia imi zvimbuya zvichienderera dementia yei dementia inongovenga munhu wani yakadi kuinda kunext door kutuse ikoko inongovenga munhu wani dementia murora inongovenga murora yapana zvedementia manesimbomirai kutogara wakapora usati ndakupisira imba moti kwai dementia imi kwalokola Sismeli murisei. Ndiraita murisei. Manga marova makuwandira kuTikTok kuno kumakutoti kana kuTikTok ndakuenda kawaniwe. kuTikTok ndakuenda kawani musuno. Kusaka sei manga matisiya kunoko. Kwa dementia kuti ameno dementia mene koko isu dementia ndozokuziva isu. Dementia ndima kuti correct. Wati kokota? Ndati saka kuno kumunenge muchiti todiko. Aiwa, ndakada kuenda upaya pandakaenda paya. Kuti kugiftei zvekuti yatipana pachizo zviona kuti tikuti alive yakadai kuona kuti pane 245 stars anokanda mastars akana vakagwamba vanotogwamba saka kuTikTok vanokanda magifts wena uziva vanotokanda vatogwamba chete nemagifts kuda kuno kumasa vanonetsa here ameno kuanzani magifts atiziva vakatogwamba kunoku ya rega ndingomhanya nacho baba vaya vasati vauya vahava ambuya vaya pandakaona kavidhiyo kavo ndakakaona papeji penyu kavidhiyo iri kana kapicha vakabata kamudonzo so muri kuona kamukotamiro kavanga vakaita kai mukatarisa nechepamusana apapo vatori nemasainzi nemasymptoms euroyi ambuya vaya tani wakaongorora musana ukauona uri kuita sewengamera sisimeli ukaona kazhinji tuchembereto tuya tunenge tune musana wekuti mvura ikanaya kanogamwa nemusana kuita malita nemalita oziva kuti kane bere sengambuya vaibere vanaro aiva kubhururuka vanobhururuka zvavo vanaro sisi kubhururuka vanobhururuka kubhururuka vanobhururuka zviwazira ravo riya unoswera uchitema mawindo handiti kungopambama munhu achinowira uko achifa vanotemba nyaya yemapere yeusiku iyi ivambuya tichaona vavhurirwa kapeji sisimeli nemwana wenyu uya nadzo tichaona ivo nhamba havana peji here panapa kana kuti nhamba dzavo madii kuvaunza panapa ivani mbuya vaya ivambuya vaya hatina
mbuya izvozvi unoziva kuti kudini ndozvimwe zvinoda ndikurumbidza kuenda kuafrica izvozvi izvi kunogara kuafrica ikadai nditomanya kuti nodhiraivha ndakanyanya kumusheko kuya ende zvaizonakidza kuti mbuya uyai painterview ikoko come interview tell us why you put up my window ende taizonakirwa nyaya yebarika kaisismeli yatu yatatonzwa taizonakirwa ende chingwa ichi maizochimhanya kana wiki rese ndechebarika nemahwindo nambuya nemapera avo wiki rese zvinenge zvakarongeka isi pana pakwete ndinopera here iwe kutanga isi peshani zano ndichitowanikwa ndekubasa panotouya nenekupa paunoti kuzama kutokatakata kuti tite kwete ndadziperi nokuti makana nechida basa kutopirawo vamwe vanenge varipo vachita kondendi vanenge vasina chingwa vana chidhamu onongawo chingwa ipapo vachidaro saka ivambireva zera ravo riya pabarika vachiri kutsvageina isismeri vachiri kudei aiwa handiti unoziva zvebarika rakudhara here iwe utamandai vanhu vairogwa handiti pamusha pavo handitika pani pamusha pavo kudaro murume akabva afa 1992 akavasiya pamusha handiona avasiya pamusha ivo manje vanenge vakatovakira ipapo ndo pamusha pavo zvimbuya zvakudhara hazvibvi zvakati kune mwana wacho komadi kutoa ungavabvise pamusha pavo saka vatobvi vanenge vachigova ipapo murume akafa kudhara harisisiri godo remurume ratoveo godo rezvimwe ende ndotuchembere tuete tokuti hautobvise tuete wakudanana kana nasabhuku tinaiziya kataipi tuchembere utu kanenge kakumhanya nasabhuku vachenda zvevarume here vachine supu here vaya tani aiwa taipi yai yakasismela havana supu ndove vanenge vakuita yekudya ka ndo tunenge twakusaka vanozvigona here tani zvokudya musaterere tuchembere twemusana yakakombama kuti usismeli ndaende bye bye tanganai oraiti tandi uyu mureza uyu apakaipa zvakaoma right saka inyaya yebarika iri guys iripo I think tichatombouya toita zvenyaya dzebarika idzi tichivhurira vanhu vari pamabarika muripo apa muri pamabarika guys asi ndoda kubvunza nai guys toti une murume wako iwewe handika murume wake ane girlfriend asi mukadzi apinzwa mumusha igirlfriend yake asi girlfriend iyi yatori nevana hanimaona yatoriwo nevana kwairi munoziva kuti girlfriend nemurume wangu nevana harisi barika ndoda kubvunzawo zvangu guys harisi barika here harisi barika ragodo revana iko zvino ragodo rekuwana kwevana tasai imba iya chimba chamureserva yakanaka imba iya hanimaona so guys ndikubvunza mubvunzo wangu andiri kubvunza ndatiti iwe wakarogwa nemurume wako andika koita Emma girlfriend yemurume wako andika unoziva kuti murume wako ane girlfriend kwanitomboita weekend ari kunotoriwo nevana 2 asi haana kurogwa harisi barika here guys mubvunzo harisi barika here haana kubvisigwa asi utozviziva kuti kune vana 2 ende anotoziva kuti weekend havasitouya ari kuenda kwaEm harisi barika here kwanzi it's not barika if they are not in a relation no vari murelation teerera mani iwesha chiko murume wako unotoziva kuti weekend anenge asipo ari uko zvakaoma ibarika because ari kutopera kwemwedzi ari kukupa mari yechikafu ari kuenda kunosiya futi mari yechikafu hanzi barika nechiuresque saka tikada kuti titovhura topic iyi yebarika iyi kai inenge iri broad iri patu thank you maiyoyo ibarika risiri official asi ibarika wapedza iwe sezvakaita ukuyakuya handika kwambongi handi munoziva kwambongi mbongi urikoka mbongi unotonana vake vaviri mbongi asi murume une mhuri yake asi mbongi une vana vake vaviri mbongi handi saka riyake ende mose munozviziva kuti mbongi waita vana vanhingirikiri uchu
Hanimoda. So vanhu ibarika rinenge risiri official. It's ibarika career. Hanzi barika barika risiri official. Right. Saka an officialized barika. Saka tikazouya tikati idzika musemozouta Africa guys kusununguka muchitiudza barika rekwei because kwenyu ririko ariko kamabarika ariko mabarika paya paanozokufondera titi hello shamwari usafone jinji naye handika ndakaudzwa kuti iwe haunaki haukuwa chibhurugwa rako iwe haudi kushevha hapwa ndakaudzwa vanenge vachiita pillow talk vachiudzana vari pamubhedha vakatsamhirana maoko kudai vachiita pillow talk. Iwe Mbongi munomuziva Mbongi? Mbongi munomuziva? Andifanya kazi kupida. Atinombucha. Mapa and Mupa will say it. Dad is good, my dad is a couple say. What about that? I'm Bonga. How's him dad? How's him dad? What about Bongi? You want him daddy? My dad got you. I got changam. My dad, I got changamuk. And my dad, I got changamuk. But we are robo. Hello. Yeah, Mapa. All right. Takuzwa. Madam Chichi, mimi December, check. Mati December, check away 5,000. Mati December, check where check away 5,000. Why I didn't destroy. I don't know what it is. We are more like one than we have a bit of a mama. What about you? I wasn't so what you the pinches? What about the pinches? Yeah. You see, so I bring your comment.
ndobva patoitwa criminal package yekundisungwe tokozari zvinhu zvavanoita varoda kuti ndisungwe udzingwe basa ndaramo inoita kuti ndiite zviri nani saka she tried to attack me in line of the basa life zvaramba vezvinova kuchaya zvekubasa vanongati zvingangomubhoo kusvikira aita tambe saka ndakaneta navo manje ndokandazouya naidento ezvino varekodhe video then toratidza vana vavo vana vavo nyatsoziva zvinoita mai vavo she pretends very well kana vachinge vaita zvavaita vanopretenda kuti vatadzira zvekuti dai vakabadaro vaitotimovha kuti chakachakati saka vanhu vakawanda manje vanogara vachiinda plaisa hai tune mutemo unozoziva zvimwe zvacho futi unori kure kuno kwamashandira akuzoti police station inodorowa zvezvine mabasa so unobva unoignora paunoignora munhu unobva akatoti chazidisebred andite zvinhu ko protection order mukaisa protection order ishandeni handoo zvandava kutofunga izvezvizvi but zvinhu zvangoitika chinguva chidikidiki ava vasinganyanyoenda kuma-extremes kwavatozoenda ekubva muna December up to now vabva vaenda kuma-extremes ekuti vandenegera zvinhu zviri vulnerable nemari dzedu dzatotambira chisono zviya kusikisoita pahwinda havakukanya payapayamukazvitarisa malaminated glasses mamwe akanga achidonha achirohwa munhu achitodonha pasai nonga there are few andanangoiswa atiri malami anodhura ukatarisa koti hwindo ravo redhoo screen dhoo chete more than 1,000 saka unoti munhu ukazoikalkuleta unoenda airport yako now ndautoona zveprotection order ndozvinodiwa but munhu akatengesa last day vakatotengesa inaimba yakashiva nababa zviri fraudulent saka vanhu tinenge zvingodainga kuti haa zvichine basa rezvonaitoshe saka unoona kuti handingazoiti ngetiri kurwisana negondo rana mai varamba kurespectika zvakanyanya zvekuti unoshaya unoperera I think right now vavauta zveprotection order chete kuti vasabvumidzwe kusvika payadhi penyu. I think that's what you have to do. Kana vakapinda iko zvino vanongosungwawo hapana chekuita hapana yaisi mhosva yemunhu vanongoendawo jeri. nyaya manje iyi ndandasanyatsorishuwa kuti vanotritwa sei vanhu vakadai so vana vanogona kupretenda mai avo vanopretenda kuti vanogona kuchemera pasina zvavaitwepo evidence yemawindo iripo evidence kumadzichifu makamboenda kumadzichifu makamboenda kuna chifiida pakutanga pamunda toda kurima mamai wakasirwa mai wandinoima ini ndobva chifu atowanararama ikutodhesiyayo vanhu ava varime minda yavo zvakanaka ini apa pamarumwezuro pamberi kuti zvakaitira haisi marumwezuro pamberi marumwezuro pamberi ndobva yakaitwa zviri kusoro maglasses ndobva ndatuma madhamoto aende kwachifu akamisa kwachifu chifu akati ine police asi ndazvinzwa zvoita mai ava zvakashata zvokuti vanyanya kugairira mai mukuru anokugarirei ndo mashoko avataurawo andakazwa namadhamu achiti ndo zvataura chifu inavo vanhu vataura navo saka ndofunga kuti zvizhinji ndingatotange mangwana ndingatongotosura mangwana because kubva kuno kuenda kumba then ndozopfuurira police station mota dzacho mafambira dzinoita ipapa which means then ndakutoenda kusura mangwana aiwa vasungisei vasungisei kana vachinda kujerega vaende. Kune imwe mbuya iya yambuya mai vashandi vekuharare yekwatisetiludha kana makaiona iya vemwana wekunyepa wekuita sika mbuya iya itoriko kunhingikirizvo zvikuri manduku zvingatombondibatsira izvozvozvo vakati bherera kudhara mai ava zvekutsvekira aiwa
ndakataura ndiki maya zvakaita anokura nditomutoti mai nditomugone kutovati mai guru kana kuti mbuya tatojara tovati mama saka kanditaura nezvavo ndovati mama kanditaura mai vangu ndoti mai ndomutauke mupatango wataimbovaita chii saka mai zvavakaita vakatanga pane pandakauraya mombe yavo ndobva ndaitakura yese ndobva ndauya nayo basa ndobva ndatoitenesa zvebhizinesi so she didn't know akana here havana kwakasitenga here kuti ndakangovapawo zviya zvekuti unotongoti tokutongotakura mombe yese nemusoro nematumbu ndezvebhizinesi ndobva ndangovapa nzvimbo yemombe vakatoti ametabaya but havana kuvasatisfai nezvakaraita vaifunga kuti ndavapa ibigger portion but mai vangu handina chandakavasiyira ndaifunga kuti vanozvinzwisisa so nditone audio yandakavarekodha ndazoti aiwa vanga timbonzwisane tionekana paprotagana patishande vakabuda pagera nyaya nemukomana davira neyatangira paimombe akatenge nyama yemombe mombe yake ndakachirita wosaka vaida kuchiwa pemombe inoita kuti abizinesi alright saka ndikatovarekodha because ndandakunyaya yake vanhu vangauzodza kuti namai takanetana chii zvokuti dzari audio nditori nayo ndakaisa muflash ndoto zvati ndogara ndakaishongeta for future reference like ndinogona kutokupai muzvinzwire pakatangira nyaya ende hapana kuzombogadzirisika kufanana nazvo zvakaoma izvo zvakatogara vakamitsa izvi vana vavo vanenge vasina kuudza kuti zvandakaita ndakanopanya mahwindo havana kumirira vakamirira kuzochema kuchinja statement vasingazivi kuti pane vhidhiyo zvekuti pavakazoona kuti ari kurekodwaka ndo pavakanga vakutorova pekupedzisira vakuinekera kuhasha kuti ndaparadzirwa mugadheni zvapera zvope chinopera chibage chakura chopedzwa nembudzi icho chakatotoro zvacho nezuva ende kurima kwemachembere unongokuziva hapana pane pakarimwa pandoko rine maturo ekuti vangayupe anything ungazvateneshwa nembudzi mbudzi haidhime chichunhu chibage chakura chinodzindime chachidiki saka unongoona kuti nyaya yacho yese isenseless saka ini ndine wari namama manje kumba kwavanogara kuyadhi vanogara vese vanotomhoresana here vamukasei maswera sei vanomhoresa zvinongokudziva kumaneja kugarisana zvezvaka zvekuti ukavakasana kumhoresano ndizvozvo but vane vachingovharavhara unongoza hapana vanhu vanda kuti zvirikuita papa pausvikodzika mwana vanhu asi kana vari vega vanogona kusamhoresana mai vangu havatosii dhoo rakashama vanotosha vatoti anything can happen pagona kuitwa kana food poisoning zvakatomboitika kuti pamashure saka kugara kwekungodhoo kana makagara musina zvekuzviita machembera muri panzvimbo imwe chete munongodzidzana oziva kuti zvinondiprotecta ndezvipi zvekuti mukadautari namayango she's a violent person inde vakarera nefoezira zvekuti vaisata dzavo tovamisa mukadzi wangu aisata dzavamisa but masungiro ndotonevarwadziva ndichiona vhidhio masungiro vakaita zvinyoronyoro vachiva pachiteteto vanyatsopwanya vasapatanidzewo zvavo nemagirasi vanyatsoona kuti mai ava vakabatikana zvisingaiti ndovaziva mai vangu vane vatora nebhizinesi havachitotoraramba kuvo vari kuraramba kwavo kutraira kukamfota mukadzi ndinoziva kuti vari kutraira kutozviitawo cool down but vane vachitorwadziwa bhipi yavo yatokuchitachizvizvo ini ndofunga kuti ine gogo ngavamboenda kurashia soda ikaita kana zvekusungwa zvacho zvikaramba vakonsider age ndizvozvo but
ndikaitawo zvinondibatsira. Ndizvozvo. Kana kuti gogo changa wamboendeswa kuRussia kumasoja wambonogwa hondo. Handivanda zvekugwa. Wamboenda kufront line yekurussia neUkraine uko kuri kutogwa vanhu kana vachida kuenda kubasa. Kuri kupa vanhu 20k USD. Kuri kupa vanhu 20k USD. Tivaindise gogo vaende kufront line. Red zone. Vaende kured zone go. Inini zvomoita chindai kumangwana kana mangwana mazvakumba endai kuport endai kwashe musazorega endai munonzwa kuti shari kudi mubva vaenda kunoita peace order vasevhiwe peace order kuti vasasvike kumba kwenyu ende vasabate anything that belongs to you hanimaona then kana vakaramba vachidaro manje tozokubatsirai takutongoipi muri kune kutema sitogona kukubatsirai futi kuti varege kuita zvavari kuita izvozvizvo. Ndandisakambobvira ndakafunga pepeace order nguva yese izvamo but apa ndatozozvona ndozvona zvinobatsira because peace order ine advantage yokuti vakangoita zviri zvavakamboita inenge yacollective of court vane vakuvharirwa. Yes, ende vakavharirwa weekend vari zvavo navo handidi munhu wacho ngoti hamuziitokevaipovae handiti aiwa but vakamboita vhiki kumasouth chega vanogwadziwa. Vanogwadziwa. Vanorwadziwa negodo saka ndozvingoripowa zvekuti unotopedza nguva yavo trai kuda kutoeketedza kuti unzwa kuti chindikonzera chingave chiko apa depati hano ichingorimo negodo ndotovaziva vanogodoka kubva pasi tovaziva ndozvavari. Zvakaoma. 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 Aiwa itaiti kuzonzwa kuti zvafamba sei. Handiti saka mangwana aishuwa ndenda svidapo zvoti denda sina hangu basa randinototanga ndaita kuno Spain denda tomukira ndaikwanisa kusvika kutorwa mangwana but ndichaita ndinde kusvikira mangwana because usually ndisingatoti vazive mamovements angu zvekuti ndasvika pamba vanzwa dzahambosvika kuda ndisingatoti vazive vanozotanga kuprefa kuti mangari kudai mangari kudai saka ndati kuona tete. Alright, saka pakanaka nekutaura nemi kuseri timbodza kuti mutibvunzire muroora kuti ari sei ari right here. Kana zvazonyanya kunetsesaiwa tinozoipindira toona kuti tingaita sechimboita zvepeace order tione. Handiti ndakutaura naye zvangu ari right ariko kumba. Kana ari right saka pakanaka. Aiwa musazviteedzera zvemachembere musanyanya kunetsera kuti navo because vamwe vanenge vachitobhururuka. Ndazi hatingotarisi zvinhu monetary value. Ukatarisa pamba ine tuvana twangu kutoto tovatone trauma yekuti chii kuchachiitika gogo vachipwanya mawindi vapwanya iko saka tune tongoenetseka kuti chii because handifariri zveviolence. Aiwa peace order. Peace order is the best. Ngapiwe peace order gogo varege kusvika payadi penyu. Vasabate inenge mchango vasachero pamunda yangu ndo ndibatsira. Aiwa ngavamboisai peace order right. Saka thank you hanzvadzi yangu ndozonzwa newe kuti zvafamba sei asi handiuzi ari kune kambani kuda kukwisa mawindo ealuminium. Ndambotaura navo vanoda kundisapplya nemaplastic akapwanyika. Yes. Saka vachibvunza material ipapo yase aluminium square tubes steel ariko mazuva ano aya akati tiri kudarika aluminium saka ndaichivaonesa vakati vanokwanisa kundisapplya nemaplastic then transport ndinozoona hangu ekutamba saka ndatovatenda zvikuru because ndatizivayo akawanda anototidzurira like imba iyi vakapwanya maglass mazuva saidhira yakupwanywa true ndationa mamwe acho rimwe true ekunerimwe side to make 5 then
paper door. So I think Palapani was 5 or 6 MB4F. Then door is 4 meters. Right. Yeah, but at least pane vari kuda kupai. Saka ini mirevo puwa maglasi, moisa maglasi paside, musatange nekurovera, motanga mafambira peace order, mozoisa maglasi enyu kana peace order yenyu mapiwa. Ndozvandoda kuita because anosvika kupaiwa futi. Anopaiwa. Plus futi motogara hezvo zvinochitonamata zvakasimba because kana mavavharisira kuti vanetsane nemi, vanogona kuzokwira zvavo gondo ravo vachiyaumba kwenyu. Vatogara zvitoro kwavari saka totozviziva. Ndakawa mudzimai, ndakawa muroora achitaura, ndakanzwa muroora achitaura pavhidhiyo kuti manditadza akafeya feya. Zvavanotoita zviri zvekuita zvekuwanda but munongoziva zvinoita mwana amene isusu taangoramba medu mese plato yako kuti chigara navo nekutoenda ikoko. Ugwanda kutoba safeguarding guys. Ndo vakamuchengeta vachangoramba vachitotichengeta vane maitiro avo nezvikonzero zvavo. Aya. Zvinhu zvakaoma. Nagogo vakaoma. Upenyu. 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 Alright. Nekuti vakagara kuti vazotange kupwanya-pwanya zvavo dho mukadzi wako akatozovhara skrini iroro akatiya vaida kupwanya TV. Mumba mako mune TV kuma 110 inch. Dai mwari wedu wendai. Ndoyavaida iyoyo vandogwadziwa kana muchona TV ko kumusha kukoma katingwe nayo masora iwaya ndozvavasiri kuda izvozvo. Zvakaoma zvazvika ndinoda mari takatoishingirira rutikendini kuti dzonga une watomira zvekuti tu. Aiwa, kude kusiri kumareserva kuri kumtown taiti vaisire electric fence vabate vagwiniwe. Zvino kumareserva magesi achanokuponda imi nemchizomaona solar yekuti isumudze electric fence inenge yakuda solar hombe. Saka hazvimbonetsikana. Regai peace order chete ndochoro. Vadzorwe kunze mukangosvika tiri kuvharirai. Handitika. Aiwa, ndatenda kani nenguva yenyamara nayo nechido chamara nacho matomboito vanhu vane vachindikamfota. I thank you so much. Aiwa, no it's kuwana any monetary help zvekutoti kune umwe munhu ari kwaari ari kufunga nezvomwe munhu waasingazii ari kumunziro pane zvaakasangana nazvo. I appreciate. Aiwa, ichokwadi hanzvadzi yangu. Aiwa, alright. Iri bhone ichitaura nemi kuseri chinzwa kuti haufa zviri kufamba sei. Okay, shabshabu nhamba dzenyu idzi ndedzekubiri. Ndedzeku-UK. UK i-cellphone. Alright, because ndatraya kuifona ichitoti nhamba era. Aiwa, ndeko munongofona yakadaro plus 44 ichida yakadaro i-UK inopinda. Ndopane WhatsApp handii. WhatsApp. Alright. Iri bo nayo. Alright, na. Mamsina uziseva. Alright, ish. Guys. Ndakusirai. Alright, iri bo officer tobachana. Alright, sharp. God bless you. God bless you too, hanzvadzi yangu. Wavhara kudai. Right, nyaya dzepamerica idzo madzinzoka. Gogo mamuchiti kwai dementia meno. Mamuchiti dementia ani mazvinzwa. Kuti hakuna dementia inotori mbuya nhubu.
kune zvimbiya zvezvidubu asi guys zvakufanana ndataura ichokwadi zvakafanana nemi mose muri pano palife kana kuti ini tachembera zvikapasaiza mbuya vaya picture yourself machembera guys picture yourself machembera kuti munenge muchitasei picture yourself machembera ipi kuti munenge muchitasei machembe picture yourself machembera guys kuti munenge muchitasei munoda kudherekwa here ndizvo zvimbuya zvinubu izvi rosina mutaito edhi kuramba buda udzoke ndo zvimbuya zvinubu kuti waita sesikudai mazvimbuya zvakaita sesikudai so hanimuona zvakaita sesikudai so zvimbuya zvine zvichikuzati tiritombuya vanhu zvavangori moti kwai tine dimentia ese dimentia hanimuona it's a dementia anyway. So anyway, guys, could I anything to say your daughter? Send up keep up upon my uncle, to us and us. Okay, sorry, bye. Right. As I will go to that, it's negative 6 feet. Hey, Cynthia, Muromoko ne Simba. Muromoko ne Simba, do not ever say that. We're not going to show my 109. Don't ever say that. Muromo one power. Adwara muromo ne Simba zvimbuya izvi ndo zvimbuya zvisingawi zvisingatowi animaona zvimbuya zvakadai so saka anyway ndiri kuramba kuedha budai mudzoke ndiri kuti not 8 aita zvokufona hallo hello yes kuri sei hello yes tukunzwa tiri bobisai palaut ofisa vakanyanya kuva soft very soft vakanyanya bisai palaut andinambesa palaut amene tifone nyuta sei right alright inzwe vananyanya kuita soft ofisa vanhu mukadzi ndiye akatochangamuka aitotaura akachangamuka uya very too soft. vakatovakonewa usiku akadaro muroora mukateerera vhidhiyo akatotaura izvozvo kuti makanditadza masikati makanditadza dzimwe time makuya masikati akadaro havasi pakaipo haona vaita mhuri dzakadaro sovasikati akabarika mai mwana wakatovaka kokuinda hapana kokuinda hapana wakatovaka uchingodzila nezvozvo everyday mai mwana asi ndakwanisa kuti igodo rambuya vaya foni kutonesa kutonesa foni yavo right guys ndiri musi wesaturday bedwe musi wesaturday ndinenge ndichitamba game guys nachijandukwa kutiktok andisinga guys ndinenge ndichitamba game nachijandukwa kutiktok musi wesaturday guys saka ndokumbira kuti muye kuzondisapota bedwe mundigiro zvezvimashumba apa nditombozviti shumba ichienda nezve ndinongowa kuti shumba yaina tozutira nezve bedwe mundigiro zvezvimashumba mundigiro zvezvimashumba ndinenge ndiri kuwo tiktok kuti tamba game nawo chijandukwa nesaturday 6 dzekuno kuuk 8 dzekuafrica tinenge tichitamba game saka handizivi kuti zvishumba izvi zvinonyatso kumbofamba sei chaiko chaiko I don't know kuti zvinowanikwepi zvinofamba sei anosipo hallo kola hallo sismeli muri sei ndiraiti kuri sei kuri bo ndangoti ngoyo nemwe muono wasiyana nevamwe ndikubvumira gogo ava vakakanga but ana pamune muchimbofadaya paipaya muchitirwadzisa mukuona maconsequences zvinamuitira musore muri kuzoitisa vana matochembera haisi kunzwika andaigani muye mukoma wangu unosouya kuzoganda chishumba haisi kunzwika kuona foni yako iri kuchezera like
Right, ndikuti ana mai zvembo zvinhu ndati ndikuya nemuono wangu wakasiyana nevamwe ndati ndikuya nemuono wangu wakasiyana nevamwe kunoko handiti kunoku tinotaura zvese zvekwedu pasisimelu ana mai nini muri kuzviona here muchimbofara isusu ana mai guru muchitichemedza maconsequences acho kana unoda kutanga imwe nhasi rega tigoitanga nemusikusera mangwana rega tiitenge kusera mangwana iyoyo yaoda kutanga iyoyo inenge iri friday uyatifana iri friday pano tirikuti barika handika barika unofficial iwe nemunhu wako pano negirlfriend nemuro wako achiziva uya uimenchene sanganai pano nefriday guys nefriday iwewe nebarika rako nemuso friday uya naye sanganai uya umumenchene pa timuedhe timubvunze kuti tikumunesa chii barika riri for official friday pano handi mazviona sisimeli aiwa vakadzawo gogo ava but kuitira munhu kuza murume nemusoro mangwana musoro wakaitaiwo unogona kusungurudzwa vose panguva yawaiita ndowaidiwa kazvichifaya chaizvo muri kuona kuti kola ari kuya neviolence ka muri kumuhwaka kola kwanzi ipimbi pamakanga mutazvonzveibairwa kuti muri kudiwa handisi maona hanzi zvine mubayiro saka ini pakazouyawo mainini apa handisi kuzoipindira ndiri kungoedha mainini mopedzerana pakufoni papa ndiwo auya neviolence ndiwo ndikuatokonya ndiwo ndikuatokonya vanhu vaya amesako unovaziva wani ndikuuya gomredhemuriko wakwe baba unenge watorigwa ameno alokola alokola fana uya ndoti vanenge vakatokuvinga ndatoti ndibude panze papisa Cape Town ndati ndikazobuda panze ndimbotaura saidi rangu rakare vamwe aiwa ndizvozvo vanenge vari kuuya ameno vari kuuya zveshuva sisimeli vana mainini pavanouya vanenge vachifara zvekuti ende vanenge vachidiwawo gofa nebitanes and handitaure zvekupedzera ndidoni and the other thing so mira pane audio ndikudziplay sisimeli ndachikumbira kuti sezvo mati mangwana muchauya palive yandicho tachikumbira kuti mombotaurawo topic yekuti toda vanhu vanotimotivheta kuti life yavo yakatanga yakaita sei kuzosvika pavari izvo chii chakaitika mastruggles ese vakasangana navo kuzosvika pavasvika right now toda vanhu vanongotimotivheta because unoziva kuti kana usati wasvika ipapo unongochifunga kunge sei mwari vandirasa kana kuti unonge ungofunga zvinhu zvakawanda sesitori yenyaya mukatudza iyoyo kuti makambotengesa mavheji makadii makanowachira vanhu muchidii nzvingodii zvino mapane imwe stage yekuti munhu wese tinoyambura kuti sisimeli zvakazodai varusha zvinhu zvavo chichechi tikombero mutetiso topic iyoyo please okay kola vatikumbira topic ngoti kasina handisvikiwo kasina handidi satichidowo munhu uyo anongoti motivate wewe kashutudza mastories tongodziwo vanhu vachitaura mastories avakasiyana thank you. All right. The topic we will have it on topic yakazvimirira kola. It will come. I'll keep that in mind. It on topic yakazvimirira and it on topic yakazvimirira kola. We will bring that topic. My expression vamuri kuda kuti vakuinspire vachafonda vachikwira chikudzero kwavakabva niko vakasvika nepavariko zvino andika nemastruggles akasangana nawo. It's a topic on its own andika, so don't worry, we'll do that. Kola gara ipapo vanenge vari kuuya ameno ameno Mascara says it, man. That's what Mascara said.
inga chida kungotaura kuti vanhu vanongotakura bitterness nepaisingakwana. Zvebarika pakupazirwa kwaitwa mahwindo kuti hanzi yeye wakuriripa zvawasowa zvadii zviri kupinda papi zvine basa rei. Barika rakabvira kana mubhaibheri ranga ringorimo, you know. Saka izvi zvekuti vanhu vanozoita bitterness yekuti hanzi yeye nekuti pamwewo wakatorerwa murume kana kuti wakaparikwa hazvishandi. Because ukautaona ava vachigarisana kureva kuti avo vakatoroorwa kambuya vadika, vakatoroorwa vakatopinzwa mumusha vakaita sei. Saka imwe bitterness yekuti hanzi yemarezults barika yemarezults ekutorera munhu, but they must just accept it kuti barika rakabvira kudhara ririko, ende murume is allowed to marry vakadzi vaanoda as long as aine pfuma yachona. Kana iwe usichiona zvisingakuitire zvechihure chemurume ibva. Anotobva schools mazuvano itori kuharare uko kuharare kuno kuischools isu hatibviwe zvona chete ibva iwe unozona chete ndizvenohausi yemwe munhu asingadi barika schools tipinde. Munhu angaparadzirwe property yese kudaro, fence nechi moti kwanzi results yebarika ibitterness yese iyaye. Just accept it kuti murume anokwanisa kurova mukadzi more than one. Kana iwe usingadi zvekuparikwa kana zvekuti hanzi yesmall house chiibva. Ende uri right pawati bitterness ende zveshona mai guru bitterness nenge tina inenge ende inenge wangoya wongozviziva kuti ndiripo, wongouya wongosvika ndikanganisa uyu happiness yangu wotarisira kuti ndiregedza kuita bitterness. Ndinotoiita ende you suffer for that mangwana. Ona wakatanga kuita utsinye iniwo ndiona wakatanga kuita utsinye kutadzisa vana vangu kuita life yavo, kutadzisa vana vangu kuendeswa kuchikoro. Varume vanenge vachiendesa varume inevo varume vachino vachinyanyanikwa vachienda kunoita maspems emapurisa amasoja kusaidi kana maini vachititisa zvimaro. That's bullshit. Ndakuenda Sisimeri ndakafarisa. Amai mwana kana vana venyu vari madofo vasingagone kudzidza, vasina kudzidza, vasina kubatanidza life ka vanenge vangori madofo, regai vana mainini vaendeswe kuchikoro because vakachangamuka. Vako kana vari madofo vakapera kufudza mombe vachiita sei, not because kuti havana kubhadharwa fees. Vamwe vana ndozvavatongori mafailures in life. Musada kublema vana mainini. Manje uzonya uzenenye mazviona kamuchemero izvo zvimbuya vakutoita BP mainini vaya vakuita BP vachepani vatomubatsira, and there's a lot of people, I'm sure there's a lot of people vari kutominboxa vachamubatsira. Hapana kumbonya mbuya vaya vanenge vachingonya nevana vavo marombe. hazvina kana basa settlement pain unenge watomboinzi. But saka imi vakadzi muchatoroya nenyaya yekuda kwevarume nekuti hanzi murume anyenga wotoita muroi. Kana paenda kumusha wakabata kunge gudu unotofa wakapabata ungonditira utsinye mhandu yemukadzi dai zvinzi wakanyeperwa bheta manje ngochitoziya vanhu vanenge vachitoripo. Guys, mhandu yako anenge ari murume wako aenda unotsvaga mukadzi. Why tichida kungoblemana ndisu? Iwe murume wako haasi kuzviziva kuti murume wemunhu. Paari kuenda unoroora haasi kuziva kuti akakuroora kudhara. Why tichida kufarira kublema vamwe vakadzi? Blemai varume venyu vari kunotsvaga vamwe vakadzi. Murume is another gender. Pain unonzwa mukadzi unonzwa pain unonzwa mumwe mukadzi unofara kunzwira mumwe wako. As long as usiri kunzwira mumwe wako tsitsi ndikoko. Ina ndimbokunzwira tsitsi hausi mwana wamai vangu. Murume wako akatouya pandiri izvezvi achitotsvaga zita rangu akatonondiroora ndinotobvuma. Asi tinongozopedzera nacho unozotochiona. Handitombomuziva uyu. Handi tiri kungotaura, ina handimuzive munhu ari kutaura, tiri kutongotaurawo zvedu. Ndakuya
All right, caller, thank you very much. Ngavauya ana mai guru tinzwe nyaya dzavapa zvekuda kuti azive Zvimbrigedia. murume wemunhu Ndora zvimbrigedia. Mamutoberedzera zvimbrigedia. Kwai mai guru kwirai. Kwai vana mai guru kwirai tipedzerani. Iyi inenge mainini. Kwai kwirai tipedzerani. Kwai kwirai tipedzerani. Vana mainini. nhai paida ndakauya zoita tsitsi paupenyu kuti hanzi unganzwire mumwe mukadzi tsitsi ndomunzwira tsitsi hama yangu imi kwanaimi mubhaibheri barika ririmo kupi kubva kupi pasi chigare ana sekuru kana kwamarange chaiko barika ririko kwamarange kunoitwa zvamwari kunonamatwa imi muchiri kutaura kuti kwanzi kunzwira mumwe mukadzi tsitsi iye murume wako andii kunzwira tsitsi asingakutsvagire small house. Kwai mazuva ano mahure ati wande kudarika vanhu. Sisimeli mazuva ano futi vakadzi vevanhu vari kungohurawo saka mahure acho Vakuhura. vakadzi ese tatongowo mahure havasi kuhura vari kungohura vana vari pavarume vachizvara vana vasiri vevarume musati tuka zvendu isusu mahure akawandisa ya nevakadzi vevanhu vari kuhura futi Mazuva ano yangove 50-50 square chairo. Mira tione pane mai guru vanenge vari kukuvinga here kana kuti ndimaini namhendo regai vakwire. Zvimbrigedia zvamukuda kunonedzerana. onaipatinashe mugabe sisimeli mwana ane 30 years wababa vakakura ndebvu dzakachena anenge achichengeteswa mwana kusvika pakuita dhokta mukadzi akarorwa achinyeba kuti mwana ndewako asiri wako moti kwanzi vana small house vana chii imi kai iye mukadzi Kwana anenge vakwira hello. achiti kunzwira murume tsitsi Maswera sei sisimeri? Tiri right kanjani? Ndiri right kwala uri sei? ndiri bho zvangu Ini ndangoti usapinde hangu nemwoyo mati ini ndangoti hangu kunze kuvarume hakuna dzaangito. Saka zvekunzi hanzi murume wanhingi zvichazofamba sei zvichazoita sei hanene koko. Inini kana atongouya akatongoti ada kundiroora kana kuti achitombondichengetawo panguva yachoyoyo ndotombochengeteka zvekuti ndevanhingi zvekuti ndikunzwire tsitsi zvekuti nekuti hauna mwana musikana izvi hanheno takangozvarwa zviripo zvichangopisiya muri kufana muri kupi endai padhuze nemi munopiwa drinki ndo yanchibhadhara mangwana. Thank you kola waita hako mudikani. Zvakaipa. Nai madzimai emumba muripi? Zvotongonyobhoriwa panapa nhai zvibhirigedia zviri kuita kurushugwa muripo mucomment section. Sharing is caring, Sisimeli. Sharing is caring these days. Sisimeli muri kumboziva here kuti but zvaari kutaura mukadzi uyu chokwadi jokes aside varume vamazuva ano vaangito murume ane Hopo dzangove ngito. Saka watichaona kuti ndanani ndiwe venyu vavo ndowati kutora ndineko. havachatoda masmall house varume masmall house varume mazuva ano ava inini shuwa chiti Veronica vari blame Veronica ini ndivo vaitozvidawo ndo vakaita kunotsvaka Veronica Veronica akambonyenga munhu hasi ndo vakaita kunonyenga munhu ndivo vaitozvidawo iye murume wako kana tizwa kuti kana vaitogwa vakandikudzamere dai kuti ndoita ndibatewo ndikutogwa ndikudzamere ndivo vakatoita vaitotiza kumba kwachinde koga nai iye murume wako ndiye akatouya akatondinyengawo inini nekumuonawo nekumudawo ndakabva ndatomudawo pane imwe nguva futi ne ndisingamudawo nechitodawo mari yanenge achitondipawo iyoyoyo zvese bho life ichitoendeka saka zvekuti ndizoti kuna mai guru kana kuti kwabva kwazenge aiwa iye murume wako ngaakunzwire tsitsi plus murume ndewako wakarara naye pamubhedha uyi naye pasaidzi akabuda panzapo awedu tese kochii zvakaoma zvakaoma vediwe aini baba pamuswa kuti ndagara naye mbozvitaurawo ndakazongona tikana mamwe manhu anditi agara nave vava ndo mbiti dzekupedzisira because uchida kukadzi wako uchienda kwaveronica animona uchida kukadzi wako uchienda kwaveronica veronica hana kuyambokagara munhu animona hana kuyambokagara munhu tatotizira kuti waitepi bhuti munhu achibuda saka munhu wakanga achinhaini
Azozvona Munozviziva kuti murume munozviziva kuti murume anotobuda mune 20 rooms house mari kuwana zvese achitova manguvu 1 room tichitonakidza pamwe ndakutorodzerwawo 4 rooms uko zvichitoenda zvakadaro zvekuti murume wanhingina handinei nazvo ini unogadzira kana uchizvidza kuti unoroya inini nekuti ndindanyengwa nemurume wako unoroya anoda kuroyeka nekuti nenini wacho kun'anga akudiwe passport sisineri akudiwe visa kusvikira amen project yangu kodi ndiyangu project yangu vero mumusina kuyeso kumfunda ndomisa pasaida patichimbotaura dai vero I'm talking about you every day till I die I'll be talking about you Veronica Makovani ndava kokunzi hanzi murume wangu kaka kudhara ikaka murume wako ndiani murume ndiwakukana wakamutsamhira achingosumuka pachiuno pachesi pako chete ingotambene ikoko Jehovha ndiye mufudzi wangu zvotopera zvakadaro unozomona kutauya kuti hanzi murume wambuyara akafa 92 wazi kudhara kauko murume angataura uya ndofunga vakatozvarwawo kudhara zvichingoripo vakatozvigamuchira manje mazuva ano zvinoita kunge zvinoyera kunge chii chinoshamisa zvinhu zvakabva kudhara zviriko zviya ngochete plus varume vacho vanenge vachinzi varume vedu havana kana mari varume vacho gavambomira nai ngavambotisiye uko kure uko tombozvida pakaoma namba dzangu muri kupiwa mucomment section muri kupiwa namba dzangu mucomment section mukuti how can you get out of me muri kupiwa namba mucomment section kwanza pavanokunyaya chioniso tanomuchira kuenda kuramba kukwira mwene make kunyaiwa here ndokwaungatotaura kunyaiwa ini ndakati ndiri pachistretcher bed chiyani chinda kutheatre ndikaanisiva message ndozvaungataura zvokunyaiwa ndatoprepeiwa ndatopfeka chigauni chechetetecha handizatototecha ndopfeka chigauni chinenge chine kumberi chete chinongosungwa kwazviro usina kana bhurugwa kana bhura kana chi ndatopfeka chicho chandatobvisa zvetonesa chine muteki chekuti kana ukanopirapo vanoziva kuti ndinhingi uyu ndatochiiswa chiya ndotoinda kutera ndichigodziwa zvokuti pasaidi apa ndichiinda kunoitwa operation anomuona ndichitoabatira foni ndokungoti ngo ndakamirira manesitawo ndisinda kudai foni ndobva yangoti meseji ngudi hanimona ndichinobata mese unoenda kwadumbigwa wani unosindati unosindochina kustretcher bed uko wakatopera pawa kudhara uti ndizvozvo kona izvozvo vanoregai vakadzi vahure varume vanga vanyanya ina ndipo vasoriwo vakadzi vakuurai ndikutaura chokwadi ndisikanatumbo vasora kana ndikutongoti hamene kokoko munhu kuti ina ndionisa kuti munhu anongobuda izvozvi guys ndakadai so mugongonza kuti simeni vakaenda kuita chihure munotondirambira inema ini ndozoi ndichikuziva kuti aiwa guys ndakatohura because ndobva nditaka kuchikupai mareasons much hanimaona so ina I don't think kuti vanhu vanongobuda vachingoenda kunohura panenge pane zvinhu zvinenge zvakatoitika zvinenge zviripo munhu anenge achitopa kuti noita kutaura chokwadi munhu angobuda achingohura ndozvekwamwari chaiko chaiko unless ane dhimoni handimaona unless ane dhimoni kana kuti mweya wakatomugara wechihure ndopatingati maybe kana ari munhu atinoma zvakadai kudai wongosumuka mungana nongotaura kuti ndakutenda kunohura hakuna hazviti samurikuedza nyore waitya ndawirandi murikuedza nyore waitya ndakubikira usahuri papo nyama iyo spinach you don't want spinach vari kupiwa namai guru vakati zizi vana mazuva ano vakabvutawo shiri yakabvuta rekenawo avananobva vasori mazuva ano ini kana aiwa panenge pane zvinenge zvichitoitika ndinotuma vakadzi kuti vaende kunohura ndinotuma vakadzi nokuti chiwa mukadzi agere kumba mukadzi ari kunhano river mukadzi ari kufamba ari kuita life inenge yambongeloya
achindendera achidlaya majoy anohurire ukaona usimuka achienda kunohura mukadzi pane zviri kuitika, pane something chiri kuitika. Kutaura chokwadi apa munhu anenge achiita nhafu mumba achiita financial abuse, emotional abuse, whatever, physical abuse ka munhu yeye ndeyokuti munhu yeka haasitombori kana romantic mai mwana hachifugunde haasi kana romantic chinozikamwa hapana, ingori basa renhafu mumba chete. Anoona ingori rafu mumba chete. Munhu akadaro timu irori riri abusive zvekudaro bvunzai vakadzi vacho chokwadi vakudzai chokwadi chiri pachiri pamberi paMwari kudai zvinozikamwa hapana. Romantic haiyo chinohachiko hameno kuti zvinhu zvinenge zvichiitika. Vakadzi vakangoti vaura panguva yachikwa chime ndakaura nokoti right ungosabatwa because ino vari matina ndivo vatuma akarooriwaka. But ndizvo zvandoreva ka kuti uchirarama kalife kanenge kwakanga kambongele kukaya kanenge achirarama tariro anenge achida kunohura achihurirei, anenge achihurirei. Tikatomuhwa nhasi achinzi ahura ka kureva kuti pane something especially zvirume zvekumasvingo ndichatotuka zvavarume kumasvingo, zvirume zvekumasvingo izvi musarogwe zvenyu kumasvingo guys, musatorogwarira Tobias okwagutu ndo zvakachezvira kaizvi. Anoona varume vakaozhira zviya zvakachira hazviti ndakuitira vhidhiyo yawo mangwani hazviti zvona varume zvichira zviya hazviti zvinoda hubaba hwasingakwanisi kutonga anoona unofanwa kunzwa inzwa inini ndini baba echichi kuisa zvimitemo anogana ndikuvaitira vhidhiyo zvivarume zvekumasvingo izvi mutima waudzi izvo zvivarume zvekumasvingo kosi ndokumusha kwandobva ndokumusha kwangu saka ndozviziva zvivarume zvekumasvingo ndokumusha kwangu inongonzi masvingo raini chete kana ichingori andakasvingo ichinde yakadai zvirume zvinonetsa zve apa kuhura kwazvo apa kuhura kwazvinoita zvivarume zviya mahuriro azvinoita zvirume zvekumasvingo. Munoziva tsiko zvinovadotaka kutoti changamchama iko zvino lipstick inoti Cutex indara Cutex lipstick yanga isingadiwi dhara waiti pamwe kwakazoku inotambeniro ure ukamwe vana mazeve ani munodati mazeve anodetsa sei anondidetsera maivhugururu ani munodati anondidetsera maivhugururu sei hamasviko here hamundiudzi zvekumasviko mangwana mira munodati kwandidituka sei mirai muone ndida kuvaitira vhidhiyo makusei ndosora ndituka mangwana ndavaitira vhidhiyo varume kumasvingo havaiti guys. Many masvingo many at your own risk. Ini ndinitete venyu kumasvingo ndikukudzai pano ndatinogona ndakuvaitira vhidhiyo yavo. Stay away. Ibvai kumasvingo indai uko ndai kumberi ndokwamuna kuinda uku kumasvingo sorry zveni akuiti kuyam but mai abhekutaura chokwadi ngataurei chokwadi chaicho tisina kuti kwaitobva kumasvingo natiti kudi because ndokumusha kwedu hatisi kunyepa imi munovaziva kana ndichiti vari mamasvingo ndikuincluda baba vangu because ndive kumasvingo handivengo kandokwandobvazvo animona saka ndikuvaisa ipapo pabhraketi iroro varume kumasvingo ndati marry them at your own risk. Baba hazvinezishotiriya baba hazvikuona vadaiwo nezishotiriya vadai mubvunze mai hazvipo paya dedze vatege tegai mai hazvinaba zvitovabvunza kuti ndikunyepa here hanzvadzi kungoti munhu anenge akada munhu wake plus mai hazvindoyo kumasvingo animona mai hazvindoyo kumasvingo saka vanenge vasingatozvioni because munhu wekumasvingo ikoko havatozvioni vanenge vachiti zviri normal because ndiko kumasvingo ikoko but masvingo
Kainwa kuti pikere Soni iya ukatudza izvozvo varume kumasvingo ihanzvadzi dzangu ini ndinovazivisa ini muchiuno vanomuda zvisingaiti muchiuno varume kumasvingo chihubaba ichi chikuutonga ichi kuutonga ichi vanochihwisisa varume kumasvingo tichitaura chokwadi icho pasina kumboti tikudira kudi mavhitorido last jaki yevarume chokwadi chaicho imi vakadzi munorwa kumasvingo tariro unozviziva wai imi vakadzi munorwa chero vana vamwene vacho chero zvivana mumwene zvokumasvingo vanomaona vanoda kutonga namwene kumasvingo maiwe vanoda kufiliwa. You have to feel them. Vana vamwene kumasvingo kuti yes unochiona uri muroora andikutaura chokwadi zvabi yangu ana mai yangu vanini vangu madzikoma angu kumasvingo ngatingodzai vanhu chokwadi tiri mavhitori isu ngativaudzei chokwadi vanhu vauye vachiziva zvavari kusangana nazvo kweduku kuti ukangorogwa nekweduku ndiri vamwene handokutsukumisazvo. I want to be felt. Unofa kundifila kuti ndina mwana wepano ndindakadzvara mwana wangu vekumasvingo vanototonga vanotopinda mudzimba imomo dzevarume. They want to know everything that is happening mukati medzimba dzevana vavo isu vana mai vekumasvingo. We want to know kuti mukati medzimba dzevana vedu what is going on, chii chiri kuitika. Tete vanenge vachitaura kuti pamba pabhudhi vangu pano, vanenge vachitarisawo sei yavo ipapo, vanenge vachitarisawo kakutonga kwavo imomo kumasvingo. Sivini masvingo masvingo varume vandakatoona vanenge hanokola. Hello kola Basera sei dasora sei vedu masvingo ijerera unenge wasvika. Tell them. Mitemo yacho yakawandisa. Ini ndiri mwana wekumasvingo, ndakarorwa kumasvingo. Woti respect yacho kunana vamwene zvavanozokuita so wega unyatsokuona kuti ndiri kudhila nasatani pachake. Mitemo yekumasvingo yakawandisa. Woti paunoroorwa pacho zvinoitwa zvacho, pfuma yacho maendero ainoita. Masvingo yakatakura vedu. Masvingo inorwadza. Mitemo yacho yechiroora yacho yekuroorwa yekugara, because hakuna chaunoita mumusha mevanhu usina kusuma. Chero ukanzi uri kwako wega unotofanira kutovasuma kuti ndiri kudai. Vamweni anofanira kukuudza kuti wakunogara nemurume kana kuti chimboenda kumurume wokutauni, chimboenda kumurume chimbodzoka, ukangoita zvemusoro wako achidzoka muroora kunoku vanototonga kumba kwako iwe. Vanhu kumasvingo vana mwene vanototonga kumusha kwako iwe, vanotoudza murume wako zvokuita. Ende varume kumasvingo vanoteerera vana mai vavo, ukangoita zvemusoro wako watohisa mwana wavo. Alright, sisine ndiri pane noise netiri dzemakati. Thank you very much Kola. Thank you zvakode kutsigira Alice. Kumasvingo vanenge vachida kutoziva zvikutoitika kuti chii chiri kuitika mumba imomo. Vamwene tinongozozviita kuti vabvunze kuti saka muri kuita sei, masitaira api, muri kubata sei. Vanenge vachida kutoziva zvese vamwene vekumasvingo, isu vana vamwene vekumasvingo. So masvingo musaijairire guys, masvingo musaijairire. Masvingo not the worst place to get married to. Tione hatingakudziri because munenge magara madanana nevanhu venyu, munenge muchibhilivhisana uko, munozozviona mapinda kuti haiwa kumasvingo kwakapenga. Kana kune rudzi rwakapenga Zimbabwe yose imasvingo. Ukaona imi vanhu murinana nevakomana venyu vane maboyfriends eko zvino, kana vari vekumasvingo, mari chaiyo havaburitsi. Vanhu vekumasvingo vakaomera. Vanhu vekumasvingo kana mune maboyfriends ekumasvingo, tiudzai chokwadi apa, havaburitsi mari, ichapungu. Vakaomera vanhu vekumasvingo.
Gokwe yakabva masvingo unototaura kuti kudii kwewe. Gokwe yakatama kubva kumasvingo vachienda kugoko uku. Vazhinji vachaipati yemasvingo gokwe. Vazhinji vakabva masvingo rendi uku vachienda kugokwe rendi. Zvapungu zvisingatonedzekana munhenga vanhu vekugoko vekumasvingo vaburitsikana sendi inyanye vakaomera zvokuti apa vazhinji havagoni kana kutenga bhurugwa rekupfeka hagoni. I'm trying to aid you. Havagoni kana kuchitengera kana bhurugwa rokupfeka zvaro havagoni masvingo. Hello Kola. Hello Sismeli. Yes Kola Mrisei. Naye zvangu Tarura I'm trying to aid you ingoti aiding padenga. Zvakapoitika pandanga ndakambororwa kumasvingo uko. Ndikazosiyana zvangu nemume wacho kumasvingo. Pandanga ndakarorwa apa ndandina mai guru mukadzi wababa mukuru mukoma womurume. Saka taienda kumusha kuChristmas tese semafamilies. Saka isu vakadzi tisi taitanga kutungamira because varume vedu vanga vari mateachers. Saka vakadzi tisi taitanga kutungamira maschools asati avharwa nevana last week kuvharwa kwezvikoro. Saka taenda kumusha kuya amwene kumasvingo ikoko. Saka vamwene vakati panapa hatina chibage chesadza. Vaiguru kwamubva vatenga chibage, tobva tatenga chibage chesadza. Vakati hatina mari yekugaisa kuendesa kuchigayo. Vaiguru vakati aiwa mari hatisina mama. Chiregai timirire varume vedu kana vauya. Then tozodii ndo vari kuteera nemari vanenge vatambira. Saka maiguru vakanga vaine mari yavakanga vapuhwa nemurume wavo but vakaramba vakaisungirira vachiitira kuti murume wacho aigona kuzoregedza kuteera. Ivo vowana mari yekudzokeresa kumurume wavo sekuti vanga vasingashandi. Saka murume aizviziva kuti maiguru vane mari. Saka mamukuru vauya manje vateera kumusha. Amwene kunoita kunge kuchaedza vakagara nevana vavo mukicheni. Varoora munosumuka kuenda kunorara. Kusvika maschools avhurwe. Tainorara kana kuti kumanani vaiedzerwa vakagara nevana vavo kukicheni vakomana vachitaura nyaya dzisi. Saka amwene ndo pavakazoudza mwana wabamukuru ava kuti mudzimai wako ndakamutiswe mari yechigayo. Akati iwe ndiwo ruchera nemari yechigayo, haana mari yechigayo yekudii. Saka bamukuru vakabva vatamwa kuti ko mukadzi aigoti hapana mari yechigayo kusvika mai vanokwereta mari sei. Ndobva vauya vazoenda kubedroom kune mukadzi wavo. Saka vaenda kubedroom kune mukadzi wavo vakatanga bamukuru vakanorova mukadzi kuti yo wakauya nemari kupainzi mari yechigayo wakadii pa. Vakarova mukadzi. Saka maiguru vaitoziva kuti nyaya iyi inogona kutotaurwa kukicheni uko namai ava because ndo basa ravo vanenge vachiti nyeya nevarume vedu kukicheni ikoko. Saka varohwa maiguru vakanyatsokatanura ndaechidhiresi kumhanya kuridza mheri kubuda panze vari mushwi pamba pana tikezvara naamwene. Ava vanzwawo mhere vabva vamhanyawo kunobata kuti kochii vari kunosangana muroora haana kana kupfeka. Nekupasvingo kuno nosarenda chaiko chaiko. Yes. That's masvingo for you. Thank you very much Kola. Thank you. Right. Masvingo guys, battery rangu rapera. I would have loved to chat but my battery is gone. Power bank rangu harina moto. Icho power bank radhilivhiwa ndakagara pane nyuwa ndatodhilivhiwa ndakagara pane marona. Iyari yamhendo zvandakaita. Saka ini nyuwa ndatotovhurira ndakatogara pane marona ndichivhura pane plastic. Power bank. Icho plastic. Saka guys, I'm going. Please come and support me on Saturday. But anyway, tichaonana futi kusera mangwana. Come and support me on Saturday, guys. Ku TikTok. Anti makafollow TikTok, guys. Chinda muno follow TikTok. Kasi Smelly Diaries. Yeah. Ku TikTok. Chinda muno follow TikTok, guys. Muye nezvimashumba. Tingadhiwa nachichandukwa, guys. Ina tozvizi zvangu kuti zvinofamba sei zvonyanya kudaro asi tingazodhiwa here nachichandukwa, guys, muripo. Ende parikuita vanhu vakawanda anofarira ino anofarira chichandukwa. So panenge pakaipa, panenge pakatooma. Hameno zvichafamba sei. Mashumba achona anoita mari kwaita hatifungi kuti kwaita 2.5 2,500 rands. 2,500 rands panapa pane mhene sha. Panapa pane mhene pano paDiaries. Pane menace to the menace. Menace to the menace. Hansi tengai adapter mana. Pane pachida nditenge tambo yakareba kubva kusvika kuchatsvaga. Yeah, I'll look for it. Ndingoshandisa chipower bank changozara ndobayira chipower bank apa. Mona. Thank you, Nyasha. Thank you, Messi Nyasha. Thank you very much. Right, guys, I'm going. I'll see you there on a Friday. At least take Friday Friday. Pana tombo chakataridza music yedu ne Friday. Tapedza kudza music yedu ye Friday. Tobva tapinda munyaya dzedu dzechi ana official wabarika.
Hanoona an official barika Saturday what time 6 dzekuno ku UK 8 dzeku Africa 6 dzekuno ku UK 8 dzeku Africa tofanda topinda an official marriages aya tombonzwanzwa guys kana tichera une girlfriend yemurume wako yokutoiziva bring it iye apa iyo atidambudza tidambudziko rake riri papi what is your problem andimoona kana zvichizopesera zvichiita murume wacho naiye pasitike vese vari 3 pasitike timbudza kuti baba vari kudai chichanetsa kuti vaende kunotsvaga chimwe chimukadzi chichanetsa andimoona. So guys, Saturday it is ku TikTok na 6 dzekuno ku UK 8 dzeku Africa anditika mwe mundisapotao guys, muyende zvimarosi zvimahove fish quite chienda chimanigani last time ndakambopiwa chimanigani wobhonono ukawanda minoti vaifamba sei pazvimanigani apa ndiri moyo wangu unongori kuzi shumba ndambonze ndamboona kuti shumba iri rinofamba sei right. So hanzi magirlfriends aida sezvo aiwa ngavauye vasangane panotiwa kuti zviri kufamba sei vatadzanei kuuya ngavauye. So tobatana nemusikira mangwana guys andika mangwana then ndiri kubasa full day. Friday ndichaenda kubasa asi ndizvo Friday Thursday Friday Friday ndichaenda kubasa asi ndichaenda basa manheru ndichaenda kubasa manheru Friday saka ndouya early tofara tobva ndarova pasi basi. So guys, morarabo anditika take care of yourselves guys. Hanzi you're not saying all your time iso amuti ndataura one yenyu time andizozivi kuti inguvai. I don't know tichai kuti yenyu time chaiya ndinetso in time yekuAmerica ndindivexa. I'm not so sure time yekuAmerica inguvai. I'm not so sure asi ndizoti semukoma wangu muchaverenga uyu kuti ari kufamba sei hours kuti anofamba sei tosangana ikoko. Bye bye guys and take care.